28 minutes to 12 ndio pafika nthawe pale manje regai katenzwa kuti Papa Isabel pane chimwe chiri kupisa re chawakabatira ka Zimbabwe mukufamba kwedu tiri maCID tiri matikitiva tiri maCID tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri maCID tiri matikitiva tiri maCID tiri matikitiva pakufamba kwedu tiri maCID tiri matikitiva tiri maCID tiri matikitiva po rikiti tsudzulani tive icho kwadi muri Zimbabwe kandi ngoro vadhunge ntunge kusana kwechembere muri Zimbabwe ndakadzipakata ndingodzipinza dziri mbiri nhati papa dzinokwana muri Zimbabwe batirati kufamba zvakanaka muri Zimbabwe nyaenda kabata panapa yakaitika mukati menzvimbo ndiro dzisiya bhuwa mukati mesiya bhuwa muna amai vane vanokona siro vatatu vana vatatu vose muri Zimbabwe vana vatatu wechitatu ndiye izvezvi asi vaviri vakaitwa operation wani wavakaita munde zvakanaka zuva ravapona mwana uyu vane mwanakomana anovachengeta namurume wavo vanonongoraramawo zvikadaro vasina zvinhu zvakakwana asi mwana wavo anoshanda basa rinovararamisa but mai ava pavakaenda kuchipatara mwanakomana wavo anobatsirana navo akanga asungwa apiswa muchitorongo nokuda kwemari dzakanga dzikanganisika kumabasa kwavanoshanda. Alright. So zvakaitika ndezvokuti amai avo pavakapona vakatakura mwana wavo mune zvakanaka vakapona ari matwins one achibva shaika one achibva rarama nematambudziko vachibva vaenda kumba vachisvika kumba vakapinda mutoilet zviya zvokuti vanosvika mumba vararisa mwana mumba vachibva vapinda mutoilet vapinda mutoilet kudaro vachinodzoka vari kuona mwana afa mwana atofa mwana mudiki vadiki yokuti vanokwanisa kunovigwa vanonzi avachemwe nevanhu vakawanda ende kana vakunochengetwa vanokwanisa kuti sei vanokwanisa kunoita kunzvimbo dzine mvura zuva ravasvika nayo ndosora daro iro vanhu vanochema paipai ndochitsvagai vakuru vazoita sei baba havapo vanofamba kuti mwana wavo asungwa zvavanetsa mai mangwana makusendi amai vai vachibva vanotanga kungoti musoro amai vachitakura chipatara amai sarai amaiwe Baba Isabel muri kuti nyaya iri kupi siabhuwa mudzimai nemurume vane vana vangani vane vana 3 yes ndingangoti i4 but umwe kwakati kuti vana 2 andi kutanganika vachibva vazoita matwins but matwins avana kugara vatouya nemumwe vakauya ne1 mwacho akatosara kuchipatara akatofa vabva vauya pamba zuva ravasvika iroro vachisiya mwana mumba vachipinda muchimbuzi vachidzoka vachibvaona mwana aoma mangwana makuseni vachibva vangoti musoro apo mwana uyu anga asina 2 days asungwa uyu angasungwa mwana akura sei mwana komana tori nemusha wake but anogara zviya zvokuti ongoti panext munzvimbo muchete nekuti vakamupawo stand mumunda mavo so amai kudai so amai avako amai vashaika kusheka kwakaita amai mwanakomana wavo anga ari pai anga akavharirwa haana kuita 2 days so amai vakachemwa amai vachibva vavigwa mwanakomana ari kujeri akavharirwa ndobva azodzoka after 3 days paakadzoka after 3 days akaita zvokungoudzwa kunzi uri kuzviziva here kuti mai vakaita sei vakashaika zvikanzi ndazvinzwa so achibuda ndobva afuna kuti ichokwadi here kuti zvandiri kunzwa ndizvo zvikanzi ichokwadi zvikanzi alright so murume uyu akavharirwa kudaro akabva aenda kumba achisvika pagedhi achibvanza baba vake chibva zve kusvima musodzi kuti mwana wasvika wanga usipo vanhu vachisvima musodzi nenyaya yekufa kwamai vake mukomana achibva ngotanga kumhanya kutiza kubva pamba haana kuonekwa zvachose achibva rowa pasi achibva azofonera baba kuti aiwa baba mungatokanganisika kuti mwana akafa mama vakafa ini ndangobuda futi ipapo ndinoziva kuti zvambuda ndizvaita sei achibva azouya dei rechi4 kubva pazuva rakasvika achibva asvika nemunhu wasvika naye pamba zvikanzi baba ndiri kukumbira kuti mundishevedzero veukama vari padhuze vachibva vashevedzwa zvikanzi ndauya handisi kuda kuenda kuguva ramama ndiri ndega ndoda kuenda kunoona paguva ramama but ndine munhu wandaenda naye vachibva vaenda ikoko chakanetsa ndechekuti munhu waakaenda naye anga akapfeka hembe sevamwe vaive handizivi kuti kune vamwe vanoti kana vakapfeka vanoita senge vanosunga dhuku kumaziso vachisiya kafesi kadiki vachivhara but uyu anga akavhara
even pachipanosara maziso pachonaka achibvaisa magogorosi anoratidza senge masheds Okay. eblack aya saka anga asingatooneki zvachose All right. zvaangakapfeka zvakare kuita sekunonzi dresi senge igemens but kala yacho haizi chena achibva asvika paipai akati andiperekedzei handidi kuenda kugwara amai vangu ndiri ndega so baba vacho vachibva vati kune vamwe ukama vanga varipo perekedzai mwana nekuti ava vakafirwa vanenge vachida varege vaite sei vagare pasi pazoro vachibva vaendako vakaenda kuenda masikati waanga anaye akaramba akati aiwa masikati hatiende tofanira kuti tiende kumarinde kuda kuendwa kuseni kana kuti zuva rovira vachibva vaenda madero achibva asvika mukoma KB ndobva atora ivhu aita senganorurudza kudai hei vanhu vanga variko mukoma KB vakabvawo kuchimhanya vakamwe vacho vaitaura kuti taona mai vaya vagara pamusoro pekuva vamwe vachiti hatinonyatsoona but taona kuti pane munhu aripo asi anonyatsoona zvakanaka vamwe vachiti taona mai vachiona ivavo nguva iyoyo zvakaitika ndezvekuti pamba apa amai ava murume wavo akambodanana neumwe mukadzi. Okay. Adanana neumwe mukadzi iyeyo akamboroorwawo zvake but anga ane mwana wake mukadzi uyo achibvatizira pamba amai vakaramba vakati kwati handikwadi kwasi kugara panapa tarira zera rangu ungawo here uzogara zera rangu iri neni saizeko mwana iwe kuda kundiurayira musha mukuru zera rangu achibva adzokera mai vacho vakashevedzera vakati hamungadzoreri mwana kuti adzoke kunokumba maifanira kutaura nemurume wenyu kuti aisafanira kubuda kuuya kuvana vedu. Nguva yakasumudzwa ipapo mukoma KB pakaita senge panoita moto zvaionekwa nevanhu vakawanda. Imba yaamai vemwana akauya pamba pachibva aramba iyoyo ndobva yafuta. Nguva yakasumudzwa mhepo pagovapa imba yachibva yatsva kudaro amai vakatanga kuchema vachitedzera kuti inini ndakangoenda ndikanotaura kuti munhu ashungurudza mwana wangu but inini handisi ndakauraya imba yangu yatsva sei. Nyaya yandiri kutaura mukoma KB yakatoiswa kwasabhuku kuti itaurwe nokuti nyaya iyi yakaitiswa musi wechina chadarika chinochi ndopa yakaitika kutsva kwemba yamai avo mushure mekusumudzwa moto vamwe zvakare vachinzika vadzokera achidzokera kwepiri moto wakatoonekwa zvakare but imba yaina kutsva ichipera yakakutsva sedhiri chete ichibvadzima but moto wakatoonekwa kuti moto wabva kupi kuenda mudenga kusvika straight pamba pamai vavo ende mai vavo kuzvino vakatobva pamba ipapo havachagari ipapo ende mai vavo pamba pavo hapana murume vanogara ivo nemwanasikana wavo but mwanasikana akambororwa achibvaita sei achivaenda. Ndobva ndabva ipapo mukoma KB kugokwa kwachifinjelere. So baba Isabel muri kuti ichi chekusiyapuwa mwanakomana asungwa amai vaenda kuchipatara vabatsirwa vangori matwins. Yes. Wane achibva ashayikira kuchipatara vachisvika kumba mumwe wacho achibva ashayika. Mwana uyu akavigwa amai vasati varwara here kana kuti akazovigwa amai vatorwara? Vakanga vati iwo zvichaitika mangwana kuseni nemachembere. Amai vakafa mwana achingobva kunoita sei kunovigwa. Vachibva kuti musoro vachibva totisiya mushure mekuenda kuchipatara. Mwana abva kwanga ari kuchitokiso ichokwadi achibva audzwa mashoko nababa ichokwadi ndokubvatiza pamba achibvatiza pamba anamwe akangoti akatoudzwa asati asvika ari pafoni but akaenda kumba achisvika pamba achisvika pagedhi zvekuti vanhu vakugamuchira munhu ari kusvika vachisvima musodza nditika ndobva angotendeuka ndetash ndobva aenda achibva azofona akati kumhanya kwandaita baba ndokunonge ndati kushungurudzai ndibe kutaura hapana handina kutiza amai vafa mwana afa ini ndikaenda zvakare munofungidza kuti pamwe pane zvakuitika nditori right asi ndinodzoka achibva azodzoka nemunhu wanga ainaye mwana achibva aenda kumakuva nemunhu uya nedzimwe hama asi baba havana kuenda chikonzero vainzi vari kuchema hama ndo dzakaperekedza mwana. Munhu akaenda nemwana paakasvika akanosimudza ivhu paguva pane zvakaonekwa ndo zvakaonekwa vamwe vakatotiza kutobvako vamwe vachitaona munhu vamwe vachitati munhu wataona ndo amai vaichaivo chaivo vakafa vamwe vachitangoona munhu hatina kuona fesi yake. Asi pane zvakazoitika imba yaamai vemwana akambotizira baba apambapa achinzi babava vakaganga naye achibva asundirwa pamba ipapo but anga asina kumbozvitakura abva asundirwa ipapo ndo imba yakazotsva ngandu. Asi amai vakazotaura vega vachiti imba yangu inogotsva sei inini ndakaenda chete kunogara pasi kuti ndibatsireiwo mwana wangu akatambiswa nemunhu ndichibva ndaendesa mwana wangu ikoko but mwana wangu ashungurudzwa akadzokwa nemunhu asina kumubatsira dai asina kuti kudzora mwana wangu nekuti murume wangu akatamba nemwana wacho imba yangu yatsva sei. So vanhu pavakaendesa nyaya kwasabhuku vaiti toda kuti amai ava vataure kuti kwavakaenda ndo kwakakonzeresa kufa kwemunhu
nokuti vari kuti ina handisiri ndakauraya asi ndakakuti kuti ndibatsireiwo mwana wangu ashungurudzwa kuti amai ava vane mwana akambotizira pamba pemurume uyu. Yes. Ndivo vane chekuita nezvorufu rwamai. Vanhu vakaenda hapana chavakataura but vakatara kungochema vachitaura vega and hapana akangataura kuti moto wabva kupi but vanhu vachizviona nemaziso kuti onai moto onai kwauri kuenda asi vakatara kuchema vega vachingotaura kuti ko ini ndakatadzei ini ndakangoenda kuno kuti ndibatsireiwo mwana wangu ashungurudzwa saka handisiri ndakauraya. Vanhu vakati saka munoziva akauraya Munoziva. Saka nyaya yapapi yekusiya yakaiswa kwasabhuku chinziso mai vachadaniwa vogara nawo pasi votaura ivo kuti kwavakaenda ndekupi nokuti kana vachiti handisiri ndakauraya asi ndakangoendawo kuti ndibatsirei saka washo akavabatsira iyeye ndiani ndo pane nyaya izvesi ya zvakoma asi amai nevana vese matwins vese kwangosara murume nemwanakomana ya zvakaoma seiko vanhu vachidaro naye baba Isabel. Baba Pati ndozvatiyataura zvezvo tichashedza president wenhingi wezinata kuti vatiudze kuti ndiani ane mushonga iwowo ende zvinotendererwa pamutemo right. Paka ndinoda kumbodza Zimbabwe. Vakomana dai makwanisa kuti dai takatiri tese Right. Ndapedzera musukuru Ali akanyema ndakupedzera. Aiwa udza nyika KP Baba Pati baba Isabel. Baba Pati Asi munidziwa lili bwino bwino. ndati udza Zimbabwe. Zimbabwe muno maruwa majaivi ese. Ane jaivi yake akambotamba yasara muno nhasi. Asi nakupedzera. Ndakupedzeresha. Ai amuonere chaivi. Musukuru. Yandarowere. Kuchu. Right ka. Apo yongo chikosheka ka. Ili ndina zokushukudza. Iwo sheka ndikakushukudza. Ndasida zozvona zvikuru. Ndokukunda. Ndakurova. Hatichadzora. Alright Zimbabwe. Amuna zvamaona zvenyu. But kungofuka kwenyu. Ndiana hwida. Paka. Harare, Hopli, Nando. Chiri kuti tani? Icho kwadimirira muri Zimbabwe. Ndikati kuzivise zvatika muHarare munopoli Nando. Kune chitiko chakaitika kuti kuna baba vane mukadzi kwavo nevana vakachigara pamba. But vane girlfriend vangochidanana nawo. Vaine kereke yavanotozikira semukristu. Ende kereke inozikira zvakare nokutorawo madzimai kuti inotendera. Okay. Kana kuda mhuri dzako dzakawanda. Saka iwo hatikwanisi kuvati vanokanganisa chikonzero dzimwe dzenguva vari mumugwagwa kana kuti munzira mukufamba kuzotora mhuri iyi vachiisa pamba. Asi mukadzi uyu ichokwadi mukadzi anogara ega asina murume kwaanorarama ari. Tenoroshwiri bhinifo vakachwemba communication. Inzwai Zimbabwe zvazoitika. Amene kuti vakanetsana chii baba negirlfriend yawo vanetsana kudaro zura kuseni girlfriend inokubva kumba kwayo hamai kumagunde jekaisa musutu kumagunde kufamba uko vakanaka kumba kwachi kumfesi wavo vanokuziva ndokukosvika padho kuseni kumapasti 4 kuseni machibese rinonzi rushamba chirunyanyiri vabva vapinda ndotouya mumba muno ndotokwanawo munomu kama ndikanga kari mubhedhe kabviswa kaiswa pasi iwowo pambedhemo babava vakazorwisa mukadzi uyu ndokumurova vamurova mukadzi uyu akabva angorara paruvadzi pamba apa baba vakwakugesa kuenda kubasa vachibvosiya mukadzi uyu girlfriend ari papi ari pamba apa ari paruvanzi akarara aripo ipapo amai vari pamba apa vanove mukadzi wemuriridzi wemurume vanove muriridzi wepamba apa pakaendwa negirlfriend vasara nemugirlfriend aripo mugirlfriend akarara vari kuita zvakarara ari mpenyu here ari mpenyu haifema kufema haifema zvadaro mukoma KB vanhu vakamboungana vakaona zvaitika mai vepamba apa vanove murume ane mukadzi wemurume uyu ane kamwana kake kane 1 year 4 months vakamuzoshawa kamwana kuti mwana aende kupi mwana achibva azoonekwa akatodonera ari mutsime riri pamba ipapo atofa ku girlfriend riripo ipapo rakarara ipapo akazora aripo ipapo ndakapedzesera kuzunzwa kuti kuma9 manheru anga achiripo akangorara ipapo vakumhanya mainozi kuenda kumapurisa kuti vauziise kuti mwana aite sei adonha mutsime saka iko zvinotamirira kunzwa muri yeZimbabwe vari kwanhando vanogara mukati menzvimbo iyi tibatsirei pamba pane rufu mukadzi uyu azoita sei ane kwaakaenda here uye chii chakazoitika kuti mwana awire mumugodhi baba Isabel papa
muri kuti girlfriend yasvika kuma4 yanoka iri kudzaka baba ava kuti neniwo futi ndine kodzero kugara aiwa pano zve ndituna pambedha ipapo chinosvika chinobvisa mwana pambedha atikwanikana pane mwana pambedha ipapo achibva pinda mumba baba uchibva warowa mudzimai oyo kusvikira mudzimai aenda kunorara parovashi. So mwana akadisappear nguvayi akadisappear maybe kumapasi 10 ndokuzotsvaga mwana uyo vari kuona mwana ari pai ari mutsime tsime yanga kavhurika here ranga rakavhurika ngoonekwa mwana kuti munyukuru arimo mwana atodi mwana sikana 1 year 4 months nematambudziko zvakaoma mukoma kebe endeni so nyaya ndakutaura nemabereki mukati menzvimbo kuti right 1 varume tine kodzero kunoti magirlfriend nzvimbo yatinoziva kana tinozivikanwa nevanhu ava 1 2 inyaya yaitaurwa nevanhu iyi vachitibvunzirewo mushure mekuda kwezvaitika 2 girlfriend kana uchinge waziva pamba panogara murume wako nemukadzi wavo kana kuri kuti mune zvamanetsana une kodzero yekuteera pamba ipapo here zvokunopinda mumba kurwisana neboyfriend yako mukadzi wacho aripo uye pane mababa ake mungaziva here kuti chii chakanetsana vaviri hapana akataura ende murume uyu zvakagona kungoita chete kurwisa mukadzi uyu hapana zvakazikana mukadzi uyu arwisiwa kudaro haana kuenda ndobva angorarawo paruvanze ndokuswera aripo ipapo 16 minutes past 10 ndopafika nhakwe pari manje regai katinzwe mashoko ari kubva kuvasawira vedu veboss chickens. Moda kutsudzura chekupi ndinochiziva mhuri yezimbabwe chasenda kuyeko chachitsvaga chemurume akabata mukadzi nechikombamba make ndobva agara pasi neshamari yake ndobva aruwa achikomba kusvika chafa. Tichauya ikoko tinacho mhuri yezimbabwe chekubheshinafu bridge chemunhu akatenga imba ane 15 years akavaka ipapo but sabhuku ari kusvika vachigura nepakati kuti iwewe enda kusandibvunze tiri woumambo wacho ada kuya ipapo anoti sabhawa pamba pamwe nemunhu mati chii chiri kuitika kubheshinafu bridge munhu akatenga musha wake kumusha rekoti kudhoromusha atenga musha ndobva piwa stand yake chizvarwa chemozambique but iko zvinozvi atione mapepa ese kubheshinafu ari mwana wemuzimbabwe so iko zvinozvi sabhuku wemo munhu ane 15 years achigara ipapo akatovaka atovaka kudariko kwakunzwa mumwe munhu ari kuya ipapo achinzizvo ndiyewe panapa uyu katirana nepakati stendi yakakura sekwe stendi andinazobvunza kukura kwaingodzi katirana nepakati yakumusha nepakati wacho iye ari kunzi auye ipapo adatozoita bhawa ipapo pamba veroi ichokwadi mhuri yezimbabwe ndiri madiri mukati mekufamba mukati mekufafedza rikanikoti zimbabwe ichi chidare kubeatrice kunonzi pamombe pane vanonzi pamombe business center ka mainosa ndekwenyu kubeatrice uko Simon Mutambi sorry muimbi wangu tambopindawo ikoko inzwai Zimbabwe kune mukadzi akaroorwa angasikagari kubeatrice but ari kugara kubeatrice iko zvinozvi ane vana vanokwana kuitawo 3 vaakabereka nemurume wake inzwai zvinotaura mudzimai uyu ndinoda kupupura bhosho kana pane chakaipa vanhu vandibatsire ndauya kwamuri sechimuti mundibatsire sekubatsira kwamunoita vamwe ndachema ndichataura zvakaipa pandiri zvandakabata kubva kumashure kusvika pazuva ranhasi kuti mukwanise kundibatsira pane zvandiri kutaura Daniel Oshiwiri Benifo wakachwemba Kiminikasha fofofo baba pati bhosho ndairarama upenyu ndichifunga kuti andife ndakaita murume uyezve andigari mumba kana kuita mwana wai ndichibvunza anoti ndaipinda mubhawa saka rikanditaura neimwe nyaya neimwe nzira ndinogona kutozviti ndaive pfambi nokuti kataura nyaya yekubhawa vanonitoziva ndaive pfambi wandasangana naye pazuva iroro ndiyaindipa zvinondikwanira ndobva ndaenda kumba ndichigara ndiri ndega ndokubva ndasangana nevatete vakauya pandiri vakati shamari ndine hanzvadzi yangu haina mwana ine makore akati achitaura anoti iye nemurume wangu different yekusiyana kwemakore edu ndiye makore anoita 10 17 years atikasiyana pakurarama ndobva ndadanana nemurume uyu mushure mekuva vatete vake vatochema vachiti haana mwana haana mukadzi anoti agara nemukadzi mukadzi anoenda saka haukwanisi here kuti udanane nehanzvadzi yangu ndakumbira ini ndairarama ndiri ndega ndichida tumari twangu tandinangalobhawa ndikamira pachachiraini ndikapinda mubhawa ndichimwa nonondida ndopiwa mari ndisina wandinogara naye ende ndasina pfungwa yekuti asi pane zvandaita izvo pfungwa yangu yaiti vese vandiri kutamba navo kubhawa handifanira kutakura pamuviri nokuti handi mutupo yakawanda ndizvozvo akati zvandakuroorwa ndakusiya izvi handichazvidi iko zvinozvi
pa 5 years gore rinori ndine chi6 pa 5 years dzandagara nemurume ndamuitira vana 3 nguva yese ndiri kuzama kufadza murume kuti ari kunzi vakadzi vakaenda hapana kasiya mwana ende iye hatorina mwana cherega ndimuitire mwana inini anotozviziva kuti ndaipinda mubhawa but ndakazodzikama mushure mogara nani navatete vake ende kubva ndatorwa nemurume uyu 6 years dzatavedzise idzi handina chipomerwa chokunzi ndaonekwa nemunhu ingave message call kana kumbira nemunhu right nokuti ndava papi ndave mumba yero dambudziko rauya pauya nyaya pacho Zimbabwe nemurume wangu pamba pandinogara apatenderwe kukirosa munhu wechirume 1 2 handitenderwe kana murodhi ndikaona munhu wechirume achiuya ndofanira kuchinja nzira 3 tikakunetsana zvisinei kuti nyaya yei ndinotukwa ndichinzi fambiwe kunyangwe pane vanhu chero tikada kurohwa ndinodzingirirwa kundanonoka kubika ingave nyaya ipi ndinenge ndichikunzi fambiwe nzvimbo yandiri kugara ndinorira zita rekunzi fambi but vanhu vese vari munzvimbo imomo vanotogara pasi kutobvunza naimeduwe mukadzi uyo anombonzi fambi chiko chaakabvunza chamunoziva hamuna anza munzvimbo iyi but chandiri kuziva ndechekuti inyaya yenhoroondo inozikanwa nemurume wangu kuti pandakatorwa inini ndaimboita nezvei ndizvo here Zimbabwe inini handichaiti chifambi ndakasiyana nacho pandakauya handina kumbobatwa handina murume wandikadanana naye nanhasi handisi kudanana nemunhu ndoita sei Zimbabwe ndinogara ndakamhanya ndinodzingirirwa muvhileji mune vanhu ndichinzi fambi chero kuri rimwe basa rekumunda ndinonzi fambi patatukana pese ndinonzi fambi chatanetsena chese ndinonzi fambi but ndakaita ufambi ndega ndisina murume uyu handiti tete wemurume womudzimai uyu ndiye akatoenda kunonyengetedza mudzimai kuti hanzvadzi yangu iri kutizwa nemadzimai saka unodi kuenda kunogara naye 5 years akaitirwa vana vangani 3 saka dambudziko riri papi iye anga asingazviziva here kuti mudzimai uyu ndo zvaaita kudhara ndatotaura kuti iye nhoroondo yake kumashure ndotoziva kuti akatombotongerwa nyaya yekudanana nemukadzi wemunhu but handizvitarise ndaive ndisinaye zvekumashure ndezvekumashure kana bhaibheri rinoti zvakare zvadarika sakupinda mugoredzwa handina nachaweni kutena kusi achaweni kupora kusingaperi vafundisi kana takuparidza muroora akaenda here kunotaura natete hanzvadzi yemurume kuti ndo zviri kuitwa nehanzvadzi ari kutaura navo but ari kuti kwanzi nini handizivi kuti ndoita sei nokuti chandaida ndechekuti imba yenyu ifambi nini ndakanga ndatirwadziwa nekugara kwehanzvadzi yangu isina murukadzi okay so hanzvadzi sikana vanovaka tete vakaendere kuhanzvadzi komane yavo kuno vatsura kuti mashoko auri kutaura haasi right vari kutoti ndaneta nekutaura naizvozvo saka muroora ari kuti ndoita sei ndobuda futi here mumba chii chandofanira kuti ndiite kuti ndirarame mune zvakanaka ndiri mumba mangu kunze kwokutukwa kwaari kuitwa chii chimwe chaakapiwa chokuti haafaniri kuita mukadzi uyu haafaniri kufamba panenge pane vanhu vechirume pane vanhu vechirume haasvike akaona murume achibva kumberi uku anofanira kuchinja roti pamba pakadarika kana kuonekwa bhutsu yechirume apo inzwai mukoma KB haana kana sendi rakaendesa kumba kwacho hana kuroora ya zvakaoma chokwadi Zimbabwe tobatsira seiko mudzimai tete vedu vari kupi iBeatrice pamombe pamba pavanogara ndepavo vari kutogara pamba pasekuru vemurume uyu ari kuti ndakunyara nezvamuruda kwanzi everyday munenge muchidzingirira muchipinda nemuchibage muchipinda nemukonje vataura chidoda saka handichari kuti mugare papo ari kuti kana tabviswa futi ipapo handichatoziko kuenda kundakambovakirei yangu but ndikatasa maruva vana vangu vandinawo ndinooti zvandakaitirwa naMwari izvi neimwe nzira tetokai nenzira yakanaka but wacho wandakavinga haisi mhosva here kutuka munhu imhosva amen vanoziva mutemo tibatsirei tobatsira seiko tete vedu kuBeatrice yes mukasasiya ndo pachabva rufu ndo pachabva jere chakanganisa mudzimai chii aiwa mukadzi hapana chakanganisa akakuda iye murume uyu chii chaipaka kuti ambotizwa nemamwe madzimai ipapo mukadzi akauya kuzotorwa asingazive ari kufira nyaya dzakafira vamwe kudhara instead yekuti murume ana tete vagadzise dambudziko remurume vari busy Mr. Intelligence Kelvin Zwawo
mudzimai wokuBeatrice uyo ngasiye murume uyo bhozho ngamubatanidze nahambu yawaya weresipi yewiwi, kugeza newiwi, kudya newiwi, kunwa wiwi, ndiko kuti adzikame. Ita 4 kuna Gift Chiruka na Langton Chingoma. Ndinonzi Mr. Intelligence Kelvin Chiwawa. Kuna Chiwawa. Wiwi yakane Chiwawa. Ku icho cheche ku Glenview chakazofamba sei, murume yakazoita sei? Ane mukadzi wake zvake. Wachiri vese? Vari vese. Zvikanzikateerera mashoko amakataura but ndiri kungorarama wo zvangu. Bamkuru weku Glenview. Ndo zvinoitwa nevarume. Apo amai mudzimai vachi. Mabatiro anoita chimuti. Mukufamba kwedu tiri vasi aidi tiri vateketiva. Tiri vasi aidi tiri vateketiva. Mukufamba kwedu tiri vasi aidi tiri vateketiva. Tiri vasi aidi tiri po rikiti. Saka hambuya vakatonzwa nyaya ichitaurwa. Iye mukadzi ndiye akanzwa nyaya yake. Kuti nyaya ndi yangu. Ndiye anobata chimuti. Vamwe vanototeerera kubva kwaari. Full volume. Asi ndinotenda murume. Nokunzwisisa kwaakaita. Rudo runopfuura zvinhu zvakawanda. Kana achida mudzimai wake, nokuti mudzimai hasi akauya nepfungwa iyi, akatofonirwa kanani naamai nahambuya. Saka ngagarisana zvakanaka nemudzimai. Anditi? But zvinoitika munyika mukoma KB. Murandakadzi ari pawedza sorry nekunjanja. Kana ndadarika neko handingodairizvo. Ndodarika nichitsvaira. Nyaya yemwanasikana akaenda kunoperekwa kumba kwa amai vake kuti ndakundikana. Achibva kumurume? Kumurume. Murume akatora tete vake, akatora munyai, ndokubva aenda. Zvikanzi ndakundikana. 2 minutes makuwa muvillage. Arovana nemukadzi wakati. Imwe nyaya yandotonyera panapa ndiye kuti izvezve akatorovana neumwe mukadzi achiroverana murume wemunhu. But kwandiri anosvika zvakakwana hazvo. But handikwanisi kuitira chikonzera kunyara ndini. Mumafoni dzimwe dzenguva pane mafoni ekuti kana akuda gamuchirwa anoenda kunodavira foni panze, zvinotoratidza kuti chichipande ichi. Okay. Mapfekero anoti handirambidze kupfeka zvandinoda, ndinopfeka zvandinoda. Dzimweni dzenguva imwe hembe dzichizokupfeka hadzikwanisi kana kumuti ndinonga foni pasi nokuti pauro anenge akashama anonyara ndini. Ndikamuti chii zvonzi ndine kodzero dzangu. Saka kodzero idzi dzakundisvibisa munzvimbo mandinogara. Mudzimai adzoserwa kumba kuvabereki vake nemurume wake. Nemurume vava nenguva yakareba sei vachigara. Vatori nevana 2. Vane vana 2. Chikonzero chapaka kuti arambwe mudzimai ndechei? Kwanzi makuwa. Ane makuwa. Nyaya yekurovana nevamwe madzimai munzvimbo. 3 nyaya yekuti anorovana nevamwe vakadzi vachirwira murume. Iye aine murume wake. Shamari dzake dzaanotamba nadzo. Mapfekero. Murume akabvunza kuti ndine kodzero dzangu. Anopfeka sei kona ibaba Isabel mudzimai? Pane kupfeka kwokuti kana ukadonedza pesa hauinhongi. Unotanga wati kana kune vanhu vari kuya tangai madarika ndikwanise kunhonga pesi yangu. Ukaona kupfeka kwadaro kwaramba. Anotakura mukadzi kunosvika kumba kwevabereki. Murume akatemba kuti kana ndasvika uku mukadzi achatya because zvinonyadzisa kuti mukadzi udzorere kumba kwei. Ndizvozvo. Achisvika ikoko mwanasikana vanatete vanyarara vanondedzera nyaya yavo yese. Mwanasikana anoti kuna amai vake, baba vangu vakaenda handimozviziva mama kuti baba vakaenda. Chamuri kundituka nokundiudza chii mimi? Baba vangu sei vasipo pano? Takasiyana. Anonzi naamai zokunetsana izvozvo zvokutadza kuteerera izvozvo. Zvikanzi ndokusaka baba vangu vakaenda. Imi achidzamai mashoko iwani. Maenda. Izvezvi nzvimbo yamugere inoyi manetse kutorera vanhu varume. Imimi mumba muno munopinda vanhu vangani muno. Kutobva kwangu pana kuti ndirorwe. Inyaya yekuti ndanga ndaona kuti panapa inini ndichatozopesera ndabatwa nemaboyfriends enyu achichinjana pano. Saka munondiudza imimi ndobva simuka zvake ndakudzokera mumba kwangu. Kumba kupi futi? Kwabva nemurume iyoyo. Ari kusiya murume wake nevatete vakagara pamwe. Uyo amekuba kuti yekuba kuti vanhu rusara vachitevera vachinodzokera kumba varitomuona togara mbatobika. Shamari andikwanisi kugara newe pano kana usinganzwisisi kupedza nyaya kwenda kusiya kwino zvikanzi mutemo unoti panapa ndebo wangu pano unoti panapa ndepangu panapa. Kana usingade wewe ibva pano ukakoti rova chete kupolisi. Kwanzi nemurume Zimbabwe ndoita sei? Akura sei kumudzimai uyu? 27 years.
Vane vana 2. vana 2. Oh. Zimbabwe 0713938538. Baba Isabel. Baba Pati. Ndoda kukomenta zvataura naPeter Zulu. Kana ndine zvangu zvakaitika kumashure. Ehe. Musikana akandida achiziva zvakaitika kumashure. Anofana kuraba zvese zvakaitika. Ichokwadi. Totanga panyowani. Ariko here akararama asina zvakaita. Amen. Ndimi munofamba neBhaibheri. Zvakanzi kudini muBhaibheri anzi tora dombo uite sei? Zvikanzi izvo mukadzi achinzi chifeve. Zvikanzi kana nemwanakomana waMwari Jesu anozviti iye haana kumbokanganisa ngatorebwe atake mukadzi uyo. Kwai vakangotarisa pasi mambo Jesu vachizosumudza musoro kona paisina munhu wese warwa pasi. Kurara kuti munhu wese zvakaita sei? Zvakaita. Pamwe dai taiva potistesa rachiti ndizvo Jesu chiriyesa muzuru. Taitora matombo kuti hai wadobu lakaipa. So Zimbabwe kutaurira chokwadi kana wada munhu anditika tangai pa fresh page. Zvakaitika kumashure zvakaitika kumashure. Tombosiya. Tozvikanganwa. Hazvisi zvedu. Yes. Ko iye mudzimai uyu akadawo kutuka nokufamba neshoko rezvakaitika nemurume uyu. Atoti anotoziva kuti murume uyu akatombotongwa nemhosva yekutora mukadzi wemwe. Yes. But hazvitauri. Zvasimo panguva yake. Kana asisade mwene varidzi ngamusiye. Mudzimai uyu kana sade murume kana kuti achiruda murume ngaende kumatare edzimhosva. No, murume uyu pane shoko ratorwa namai Nosere kunzi ngaarambe murume. Paipe apachashandiswa sere kuti ngaarambe murume. Nokuti mukadzi uyu anga achida murume. But zvakukonzeresa ndizvakuramba. Anonzi akusiya murume. Okay. Kwete kuti akuramba murume. Akusiya murume nekuda kwezvikonzero. Tena kusvika pakuti murume achitora foni. Mushure mekuti murume angaona message yekuratidza kuti mukadzi uyu ane munhu wakambodanana naye. Asati aroorwa. Asi murume akazviziva kuti vakambodanana nemunhu, but haana kumboona anawo hake, but akaona message mukadzi uyu achitaura zvaanonetsana nemurume uyu mumba achiudza ex wake. Mukadzi ari kuudza ex zvari kunetsana nemurume. Tine nzvimbo inonzi Mickey Joe handiti munhu muHarare. Hapana pabudiriro. Mickey Joe. Mickey Joe. Ana bhozho ku update yekurushinga yeguva rokufukurwa nembwa ndinonzi Mai James kukuwadzana phase 3. Ichokwadi nyaya iyo ndakaiita, but ndakapedzesera hama dzemukadzi vachiti hatisi kukwanisa kuva nhumbi kusvika tafamba. Saka vafamba hatisati tanzwa, but ndine pakutoitangira izvozvi nchibva panapa ndakutoitsvaga. Makazoita sei? Makawanei? Mazviwana izvozvo ko makaita sei? Hembe dzakagovewa. Tinotenda maita basa Baba Isabel. Iye mukambuzuma. Ndiyo yechidziviriro re. Ndiyo yechidziviriro. Hanzi kudini kwokukambuzuma. 2 weeks murume nemukadzi vari kugara vachipesana vachatauri vese. Vari kupesana vatete vauya. Vataura nyaya yashayikwa. Sisi vemukadzi vauya. Mukome wemurume auya. 2 weeks vanhu vari kupesana. Havasi kutaurisana. Nokuda kwekuti pamba apa pane murume nemukadzi umwe chete nemwana wavo umwe chete akuenda kuchikoro. Nemusikana webasa. But musikana webasa kubva zvakaenda kuzororo rweholiday. Mai vake vairwara kusvika vafa. Akapiwa mazuva ekunzi muna February munomu ndio pane date raachadzoka hake. Saka 2 weeks dzadarika idzi mukadzi achimuka kuseni achipinda muimba mudhining ndokubva awana muine bepa rechidziviriro chinoshandiswa pabonde. Chakadonha chiri mumba. Chakavhurika. Ibepa rekunze. Mukati hamuna chinhu. Chakavhurika. Chakatoshama hacho chakatarisa denga. Asi mukati hamuna chinhu. Ndobva achiona chibati haana kutaura. Ndobva anyarara. Ndobva aenda kumba. Ndobva apinda mubedroom. Anogadzirira baba basa kuti chichi wati zvese zvino kuti vaende kubasa zvakanaka. Baba vapinda mumba dhuma nacho, but mukadzi anoti iye ndakutaura side rake. Nguva yandakapinda mumba andina kutaura. Ndakabva ndapinda mumba ndikati zvese bhuku. Baba vachibuda mumba anoti ndakateera kumashure. Baba vakati 1 step 2 step yechi 3 dhuma vachibva kuti havana kuchinhonga vakacheuka kumashure. Vachiroti kunani ndobva vatasa kumberi. Nguva yavakaenda kufamba
ndakaridza dho ndobva vadarikira ndobva vachisiya iniwo ndovandatsokera mumba vachibva vaenda kunogeza vaenda kunogeza vachibva vatsoka avo vakwesha mazino vari kudarika nepo avo vatsoka vakuda kuenda kubasa mainengi shewe vari kuendapo chichi ndotobvunza imi muti madarika kangana apa nokuti inini ndachiona but ndaida kukubvunzai havana kubvunza murume achiona zvikanzi imimi hamuna kuchiona here zvikanzi anambochiona ndichiona zvikanzi musatinyepera nokuti nguva yamabuda mumbomo pandachiona ndakutarisai ndakuteverai pamavhunduka ndaridza dho manga muchida kuita sei muchichoka zvikanzi ndachiona hongu but nenyaya yekuti ndashamisika chichaona nani pano ndaida kuona kuti ndinoita sei zvikanzi ndikufunga pane kufungirana kana pane kufungira mudzimai akaona bepa rechidziviriro hana kudza murume murume akachiona hana kudza mudzimai so murume ndikuti asha kuti mumba muno muchapinda nani mukadzi ari kuti ndinotobvunza imimi chapinda nani mukadzi azogara manje zvikanzizo kana zvidziviriro zviriko izvi zviriko zvinoshandiswa nanhukadzi zvikoshandiswa nanhurume chinoshandiswa nanichi nemunorume murume akati usada kundijairira ndokubata mukadzi taura kuti chichabva kupi pasine mhirizhonga taura kuti chabva kupi zvikanzi aiwa hatichedzei vatete achibva vatezhedza atiti vashona vatete vachibva vasvika zvikanzi so vatete chosvikapo zvikanzizvo wai muchiita senge vana vadiki kana maita nyaya dzenyuko wai muchienda tsobanomamba hakuna munhu angapinda muno kana gonzo chinhu chauya muno muchauya nemuripo tu ndi munofanira kutaura chokwadi kana matishedzo tikaure pana patigadzirisane toda nontaura chokwadi kuti dambudziko ripere ndiani vakaramba kutaura vanhu vakadinetsana kusvika vatete vati ini kana muchinetsana ndakuenda so murume akasvika pakutaura kuti inini kana mukadzi asati ataura kuti chinhu chabva kupichi ngaende kumba kwavo mukadzi akati inini handiende kumba kwedu nechinhu chandinoziva inini kuti chauya newe sei mudzimai ari kuti chakauya nemurume chinoshandiswa nevarume ndomataura kuti nokuti ari kuti imba iyi imba yani imba ivo vanoroja but vanoroja dziri 2 rooms asi dziripo 3 rooms vanopinda nemudining imba iyi ine maroja kuseri nekuseri but side ravakatora ivo iri main house iside rekune dining mukapinda mudining mukati imomo munozoona mabedroom maviri achibva pai achibva mudining vanobikira mudining ndo vanobikira stofu kakari pai imomo vane mabedroom maviri ndiani akapesera kupinda mumba musi wazowanikwa chidziviriro murume achibva kubasa nguvai akatokwanza asvika kumapasti 9 dzimanheru achibva kubasa mudzimai achizomuka ndopakazoona chidziviriro ende murume uyu mukadzi akutaura anoti murume akabvisa jacket ari kudining jacket iroro zvakare ririko ikoko so pakadonhera jacket nepakadonhera chidziro chakatanga kudonha chidziviriro kumberi kwechidziviriro kune jacket saka paakabuda mukadzi anoti kubaba vangangosiya jacket rakadonha kudai so after jacket ari kuona chidziviriro so vatete pavakabva vakati inini nenandibatiwo tsvina dzenyisi gadzisanai 29 minutes to 10 ndopafika nthawe pali manje munititani kwanangani iyo kambuzuma Harare rekezani katibve mfeso muntundu washangani pabodzi kana sutu tiri kubwerera tsopanopa rambani murapata ka chimuti 2 weeks iko zvinozi 2 weeks apa vachataurisana murume anotobva atya mukadzi anosvika achibika mumba vatarisana tete vakaenda sise mukadzi vakauya mukoma murume vakauya vakangotarisana rega tinzwe kuti vadiwa vateereri vanoti kudini 0713938538 ita nebepa rechidziviriro rakawanikwa kamumba so izvozvi bepa riri kupi ririmo ndo chiri kunetseka hapana ruchibata hapana akaribvisa even mukadzi akatsvaira anongotenderedza kusiya ipapo vatetewo vakasvika vati kana musinganzwisiki because vangakuti yeye kana musinganzwisisi hapana chaningaita nini handingai kuzobata zvinhu zvenyu zvakadhakwa muri kuti pambapa pane mwana ari kugara kupi mwana aripo ko akazotora ndo zviri kunetsepapo mwana atoripo ipapo akura sei mwana uyu grade 2
0713938538 Zvirai papa Isabel. icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsodzera dziri kuitika matima nawo senyika ino muri yeZimbabwe. Ndisati ndapa update muri yeZimbabwe, rega ndingoti mukoma KB pana pandaona vanhu vari kunetsa nechemukadzi murume akatorerwa mukadzi nemunyai. Munyai vakomana hatizivi kuti kwatichapotera ndekupi kwakanaka nekuti masawira kana kuti vatinotora kuendesa padhuze ndo vasina kumira mushe. Zimbabwe kune murume anogara kukwadzana mukati meguta reHarare akaroora kukaroi kwachifi Kazangarari. Murume uyu iye pachake anobva kugokwe kwane mbudziya, mukadzi ndiye kukaroi chifi Kazangarari, murume achibva kugokwe kwachifi nembudziya, but murume uyu achigara muguta rekuHarare achienda kubasa ndopa akasangana nemukadzi wake. Right. Vasangana nemukadzi ndokubva vagara vese. Murume akura sei? Right, murume 32 years. Mukadzi 23 years. Amai? No, 24 years. Okay. Right. Vachibva vagara vese. Murume achibva kuti chivanhu chiri chinoti mwana wevanhu agari naye pasina kuzivikanwa. Ndokubva murume atsvaga munyai wake kuno kuHarare. Munyai anomuziva here? Vanotozivana. Ndoti shamwari yangu sokusiyana kwandoita nasekuru wangu Kwaramba ndakunorora Kwaramba hadheka. Yes. Unondibatsira kunobvisa chii mari. Uyu munyai uyu ane motokari, Bosho haana motokari. Takuda kuenda kukazangarira kukaroi sikanzi nemunyai wangu ndine mafuta shamari, ndine moto ungatsvakabinda mubhazi une mota avo wo hamai kumakunde chakasa musutu kufambako vakatenga kukaroi kubva Harare paka vapindira kwakazangarari. Anoroora pepe abvisa mari yake yabvisa pakutanga kabvira mari inokwanisa kuti iyo 780 US 780 yekuti kuenda nemukadzi yange iri nyaya yekuti ndiwo chatiratidza kwatiri kuenda kamukadzi. Okay. Ndobva vasvika chivabhadhara mari yayi, vabhadhara mari yayi ndokubva vadzoka nemunyai wake. Vadzoka vachibva vaita 9 months vachigara vese ndobva aunganidza imwe mari zvikanzi mari yandikasiya iyeyi inoti mukadzi angozvidzwa ndivanhu kuti murume anenge aite seni so angabhadhara $900 ndokubva anoisa imwe 1200 kureva kuti yapinda muchi 2.1. Okay. Yapinda but pakadzokera mukadzi kunobvisa imwe mari. Mukadzi angatoyo kuma 5-6 months dzepamuviri azvitakura ndokubva anzi chiperekedzana nemunyai munobvisa imwe mari. Munyai akatumwa nemudzimai kuenda kumusha kwavo Kwaramba atumwa naBosho avo hutu kunobvisa mari ndokubva vanobvisa mari. Vanobvisa mari ndokubva vadzoka. Okay. Vadzoka ichokwadi mukadzi kuenda kumba kwake. Munyai chipasvika chinosiya mukadzi tasvika tatira zvakadai tabvisa mari yedu, bhuku redu iri pandakapiwa listi tabvisa apa neapa tasara apa. Okay. Ndokubva vadzoka 9 months dzakwana dzakuda kunosvika mu8 months mukadzi ada kunosungirwa. Murume achibva tuma zvakare munyai nehanzvadzi yake kuti chiendai munosungira chii mukadzi nembudzi dzavo kadi 2 avo iye murume anoita basa reiko? uyu ndimakanika chawa apo ana makanika anoshadzana naotoka ana Joseph nanaedad anatsvetawa vanenge vari busy day pasi pemota izvozvo ari pasi peimwe mota kaanotofonerawo zvakare kuno uya kuno breakdown uya kuno saka ubhizi ma1 right vaenda kunosiya right. Mukadzi asiwako makanika munyaya adzoka ari kusvitsa shoko aiwa ndakafamba zvakanaka ndakasvika ndikavaona ndikabvisa mbudzi 2 dziya zvakanyorwa izvi zvasara izvi adzoka iye ari kungodira fiyo right. Mukadzi apona mwana ndokubva aita mwedzi ana mai vemukadzi ukanzi mwana wevanhu kauyu endazvi chiendai plus akukwanisa kufambika naye nokuti vakuru vanoti mwana kana chakubva kuzvara haafaniri kungokirosa mamharadzano kungosangana vanhu vakawanda mumakombi nomumabhazi kune vakatakura vana vanohakira kana mane mwedzi plus imimi mune mota yamunoshandisa chidzokerai nechii chiendai takuchikupa vamwe tete vekubva nawo kuno vanokuperekedza kuenda kupi. Inzwai Zimbabwe zvakazoitika tete vakapiwa mukadzi uyu kubva kwakazangarira kuya kuno kuHarare kundove kukuwadzana vange vari kuSouth Africa. Okay. But vari kumbaka zvikanzi imimika
chiperekedzaika mwana uyanzotsiruka kuenda munyai achibvadirirwa fiwewo right zvikanzi ndiabulatora chii mukadzi achidzoka nemwana kuti mwana munyai akura sei munyai uyu baba kana sikakanganise ari kuma 27 28 mukomana uchidiki atori nemudzimai wo nemhuri yake ane muri atori nemhuri yake okay right achibva tumwa uyo mabhambo kukwidza kuyambuka mabhiriji avo vakanaka kuvi kwakasangarari ndokunosvika kwakasangarari ari kunosangana munyai mukwashaka anonowombera ndiyo mhuri yenyu uyu ndiye mwana wenyu uyu sokutumwa kwamaita maona kamwana bataiwo mwana vakasimudza mudenga kari kutoyanzvika kari kutosekera zvikanzi makaona kamwana kenyu right kamhofu aka kasoko aka kadewa aka kuti zvinda nemutupo wachonaka ndokupiwa kamwana ndokuzo mumota muchi wamazita vanhu 3 mukadzi ane mwana hanzvadzi yababa yemukadzi uyu yekukukaro iri kuperekedza iri kudzora mukadzi kuti tauya kuzokusiyira mudzimai wenyu nechi nemwana wake ndokubva vaita 3 namunyaya mukwidza muteni kuyambuka bridge wamujecha mutara havo vanopindira vatete vauya nemukadzi uyu vaperekedza mukadzi uyu havazivi mukwasha havazivi murume wanzvadzi yavo au right vari kunosvika kumba kwavakaendeswa havana kutogara vaenda kumba kwemurume muridzi wemwana vakaenda kupi vakaenda kukuwadzana ikoko but vakaendeswa kumwe kumba kwavakaenda but achinosvika kumba vatete nyaya iyi yazobuda vari kuona pambapa patori panyowani chikafu arikuta chikutotenga mumba mutoratidza kuti mune mubhedha munyowani mablanketi atori matori munyowani i1 room vakatozoona kuti mapuleti nezvimwe zvinhu zvaveka zvatoratidza kuti zvine munhu ari kutumwa kuenda nazvo ndatumwa kunzi ndiwe nemapoto ndatumwa so uye akabvunza kuti baba vepanapo vari kopi anoti iye mukati mwoyo wake ashushikana kuti pakuratidza kuti panopamba panyowani right handitika right so vatete zuva rechi2 vakatokumbirirwa pane vamwe vanhu pamba pavari kuroja kuti vanga vari kubasa kumabreakdown vari kuuya usiku saka vakazouya usiku zvinozonetsa saka imigarai marirai munekisi achivakumbirirwa munekisi do mune mumwe munhu anotorojawo ipapo izvo ari kutouya usiku achipinda mbomo ndimunyai ndimunyai vatete vaivai pakatozouya mumwe munhu akanzi ndiye chi ndiye baba munini wenyu uyu munhu wavari kuratidzwa zvakare kuti ndiye haasi munyai haasi murume uya zvakare akatoswera aripo zuva raakauya iroro aitonzi vari kubuda zvakare vangoda 3 days kanzi manje ndakuda kuita sei kudzokera vatete vachidzokera kumba akatosvika kuti mukwasha wenyu anogara ari bhizi akatodzokera nemakanika kauya 1 week akufonera mukadzi wake foni yemukadzi wake inongoringa aichadayirwi mwana murume kusvikira iye ati kumunyai shamari kumukadzi achadzokeri plus iwewe pakaenda kunotora munhu pai zvikanzi munyai adzokera chiri pandakadzokera paya ndakatosvika kuine rufu yeti mukwasha uyuka ane nhamba dzemukadzi wake haana nhamba dzekumusha kana ariko ahana auna ari kukunzvekanzvekwa motokari yangu ine problem kusvika mukwasha pachake iye akwanisa kuzokwira iye kuenda kwakasangarare kukaroi uyo kunosvika pamusha mukwasha asvika baba nengi amanyirwa pepe kumainengi vari kupi ndaya kuzotora mainengi ndaona mazuva awanda because kuwachirwa ndambopota nichabhadhara vanhu vanondiwachira zvikanzi yesu kumudzimai ukakadzoka wani zvikanzi shedzai tete vakaperekedza munhu tete vashevedzwa munhu vaziva here andivaziva kumakanosiya kupi mukadzi zvikanzi inini munhu wandakaona inini ainzi anoshanda busy but ndakangomuona 1 day but asiriye munhu wachoona uyu sure makaenda nani motakafana mandiye munyaya fonerai munyaya muri pano vana tezvara ndokuifonera munyaya manje kusakasana navatete vaye mandiziva here ndini tete katakaendesa pai takaperekedza mudzimai wenyu tese pai pese munyayika tichinokusiyai kumba
Kwa murume auya kuno ari kuti iye mudzimai yako bwa yadzimwa phone kunodeso will not receive not available kamukadzi kai busy pa phone. Murume kusvika vanyatsoona kuti no pane dhiri rakatambira but dhiri rine munyaya. Yes, ndobva vagara musi waFriday last week batai makadaro timbogeza ichi Harare kuwadzana Karoi Kasangarare Gokwe uya murume wakuvharwa ndio Gokwe murume wakanibva kugokwe right mati last Friday chii chakaitika. Murume ari kufamba mutaundi so zvanga zvakuitika ndizvokuti uyu murume uyu aitofamba nemukadzi uyu anove munyai aitofamba nemukadzi uyu so akabva wanike murume uyu ari kukuwadzana 4 ndo kwaanogara iye so na iye munyai zvakare anogara kukuwadzana 4 andimanzwa so munyai akabva atora mukadzi ndokubva amuendesa kuwadzana 6 achimurojera kumurojera amuendesa ikoko so aenda naye kuclinic nemotokari achinomusiya mwana achisikerewa achita sei. So umwe murume aimbogadzirirwa mota namakanika uyu anoziva mukadzi wamakanika ndobva aona mukadzi uyu vari ari paclinic akatobatirwa mwana nani nemunyai ndobva ati akanga amomutipira kuti iwe ndo zvakaitika ndobva afonerwa svika ndizvo ndaona mukadzi wako izvezvi but mukadzi wako akatobatirwa mwana neumwe murume vatouya paclinic murume haana mota ndokutora motokari yemunhu waigadzira zvikanzi andi gumi rakatya vari paka paclinic achinasvika paclinic mwana atopedza kusikerwa akatobatwa namunyai vari kuenda mumotokari murume achibva asvika achibva angomira padhoo remota ramunyai. Zimbabwe munyai akakubatisa mwana mukadzi ndokutanga kurova pasi. Imimi muri kuti vari kuona vanomhanya murume achibva kuti vakomana mbavha vanhu kana kwadzimbavha vanhu havatarisa kuti chabiwa chii abirwa ndiani kuharare itsika yedu kana kwadzimbavha takaibabatambavha tosodzwa motokari kukurosa barodi murume achibva kundikana kubatwa so mukadzi ndiye akazobatwa ari pamotokari. Vanhu achibva shevedza akati no vanhu mbavha yatakatichimhanyisa iyei but nyaya yakamira sezvizvi muri kuona amai ava nyaya yakamira yakadaiso zvikanzi torai motokari zvikanzi hatikwanise kutora motokari imhosva regai mukadzi atiudze. So mukadzi akazotaura akati imimi manga muri mafriends zvamanga muri mafriends nguva yese yataifamba iyai mukudanana kwedu bhuru wako akabva andikombisa but makombi anoti akandikombisa ari kuti akauya kumba sezvo muri vanhu maiwirirana auya kumba iwewe wanga uri kubreakdown ukamuudza kuti mira kumba ndiri kuya kumira kumba kana muchiziva zuva ramakamisa munhu kuma 11 kusvika mapasti 7 dzemanheru makamumisa muchiti mira ndiri kuuya bhururu wako ndo pakandibata ende akandibatira mumba medu saka kubva paakandibata ndakasvika kutaura ndikatora nguva zvakazvi tikapesera isusu taakutodanana. Saka kufunga kwandiri kutoita izvezvi ndiri kutofungira kuti mwana wandiinaye ndewake iye but tiri kutoplana kuti tofanira kuti tiende kuma-DNA test tiri tese. Saka pese patakazofamba uchiti kwaite munyaya iye ende murume akatosera achiti mukadzi ndiye akataura kuti iye kuti musachajwa kana mari yakawanda one advantage iripo bhururu wenyu wamuinaye ane motokari haatendera kuti mungamudirira fio anotiperekedza raitori shoko ratakatagara tatowirirana inini nabhururu wako. Mukwasha achibva tora mukadzi ndobva pinda mubhazi akati andichapinda mota nemotokari ndokutakura mukadzi ndokuenda naye kumusha kwakazangarare ndokunosvika achinosiya chi mwana no ndaya kuzosiya mukadzi zvakatangira kuno vatetesva jaimi tete uya ukuperekedza mukadzi kuno usiya mwana kumba ndopakashevedzera kunzi uyu ndiye kwanza antovaziva zvikanzi ndiye murume akada kuzorora pano uyu
so mukadzi akasiwa kupi akasiwa kumusha kwabo iko zvino vakamirira kuti vaite nyaya yekutsvaga munyai kuti vagare pasi ende munyai aendeswe kumusha uku achinzi iye ngaatangire ipapo asi munyai murume akati ini nangu handina problem nemwana baba mari yandakaunza no yange iri kuti ndiroore asi mwana wenyu zvaakaita ndiye muchasiya zvamunoita but ndiri kukumbira musatambudzike kuti mari yangu yamakatora yakaita sei no problem inini ndichatsvaga munyai ndiye achandipa mari yangu kana asina kundipawo no problem saka nezuro munyai muri yezimbabwe akaita accident nemota yake yakasiya pachipatara iyeyi akazoitora endo yanamboita pressure akaita accident kupi kana achienda kukuwadzana chakudarika paroundabout motokari yakaita accident apo Zimbabwe iyo ndoye munyai Warren Park dia apo motokari yakaita kuwadzana roundabout mota yakaita accident ipapo ikakosherawo nekombi ikatiza ndo motokari yacho gani vakubata timbotengesa nekuda kwekuti kuti tikwanise kubhadhara kamarenzi 14 minutes past 11 ndopafika ndawe pari manje baba Isabel mamessages ari kuya pana pazvikanzi ndakaiona mukoma kanyemba nabhozho mota iyoyo yakarohwa ikapinda muchibage rinonzi Ruben Katiyo taxi driver saka mota iyi yakaonekwa nevakawanda waienda kupi naye Ruben Katiyo munoona zvinoitika baba Isabel papa kana munhu akanyunyuta baba apa izvo zvichingopedza izvozvizve ndatoona mameseji akutobva nekumusha kwachona zvikanzi izvezvi akambobuda pamba akatsvagwa akamboonekwa aine tambo mukadzi manje kumusha kwauku kumusha kupi ukaroikawo vakutodavira zvokuti mukadzi wacho pakanosiyiwa nemurume futi kwanzi akambosiyiwa akaonekwa asiya mwana pamba akatsvagwa akambobuda nemwana akaonekwa agene muchibage azomboonekwa aine tambo vatopinda bhizi futi ikoko ngavamuchengetedze pati iye zvaiita zvokudanana nomunyai kusvikira nhasi uno baba Isabel unofana kutraswa ndiani baba panyika pano vaviri ava uyu wekuroora uyu nemunyai vanga vane nguva yakareba sei vachizivana ava vakagara vachizivana vakatomboshanda vese vatori nenguva vachigara vese munzvimbo imwe chete vachishanda vese vachimwa vese vachiita sei uyu mukadzi akatoroorwa akatodanana nemurume uyu vachizivana. Can I trust you? Inini muzukuru unofana kunditrasta rei? Can I trust you? Yes. Okay, thank you. Trust me. Kota pasi 11 rekezani kative baba kwaramba vapindira mustudio. Mudzimai wemunhu habatwe unofa nguva yako isati yakwana. Mashoko ari kubva kuna mukoma munyaradzi Nyamawe 0713938538 0713938538. Pane chabudirwa nababa Isabel izvozvi pane vauya kapa gate hapo. Pane chiri kupisa manje vanenge vapinda muno mukuti vakudze kuti chakamira sei. Paka. Mapindira papi. Harare. Budiriro 1 next door we Glenview Patishagarika. Right. Ndakamutaura Patishagarika nenyaya baba vaya vemukadzi kunze murume wako ari kurere. Iko zvino pa next door pashona. Okay. Paita nyaya yekuti kune murume anogara nemukadzi wake. Achigara nemukadzi wake mukadzi uyu murume anoti mukadzi anoti murume wangu ane mari yakabvisa uso. Ndikuratidza kuti murume wangu. Saka mukadibe nzvimbo yavanogara. Muno mumwe mukadzi akazvitakura ane pamuviri anoenda kundari kana kuti kumashabhini achimwa doro ari pamuviri but aine murume wake. Okay. So zvakaitika ndezvokuti mukadzi ane murume wake uyu akaroorwa uyu akaona kuti pese panotsvaka anongoona mukadzi uyu mukadzi ane pamuviri wewe aine murume wake anobvunza murume wake kuti kune mukadzi munenge muchiita sei chero ndikateera kushabhini kwamunenge muri ndinokuonai makagara nemukadzi uyu. Chii chiri kumboitika? Iwe chichi kusvikira mumwe munhu ane shabhini ati kuno kukumafura mhepo amufane kubvunza zvigana msike matera kuno baba. Kumafura mhepo musabvunza. Okay. Kusvikira vaona kuti mameseji nezviri kuitika zvinhu zvakaoma. Zvei zvakaoma. Vanhu vari kudanana. Vari kuwirirana. Vari kuwirirana. Vari kufambidzana. Amai vakazvitakura vaya nemurume wemudzimai oyo. Zvadaro amai avo vakazofamba kuenda pamba pemukadzi uyu.
vachinotsvaga mukadzi wekuda kumubvunza kuti washinga here kuda kundishuvisa kumba kwangu nemurume wangu iwe une imba yako. Vachinosvika pamba paipai wanike mukadzi weyoyo ahapo dhuma nemurume wani wemudzimai uyawo akazotakura uya. Saka vakadzi kazhinji vanozarirwaka vaingofemera pamusoro ndikubvunza amai papa zvikanzi chii amai ndiri kuona senge makatsamwa zvikanzi ndanga ndichida amai ava vanogara mudhoo iri kana kuti hama yavo zvikanzi no ndiri kuona pane vanhu handei pasaidi zvikanzi ndine murume wamai ava zvikanzi no kumbe kwangu handisokugadzikana kana muchiti mudzimai wenyumu mafambiro ari kuita nemurume wangu hazvina kunaka kwese kumadoro nekwanenge vari vanenge vari mukadzi wangu zvikanzi imimi ndotokuzivai nemurume uya murume wenyu ndinomuziva zvakare ndanga ndichitori murodhi kuuya kumba kwenyu ndakapazuva pega pega vanofonerana 17 calls kana vasati vaonana nemukadzi dzavanofonerana saka ndakandirimudzira kupi kuzoya kumba kwenyu ikoko zvikanzi right mukadzi achienda kumba haana kutaura kuti ndamoenda kuya murume achibva azofonerwa nemurume womukadzi weyo kunzi shamari iwewe uri kupi ndiri kuchimanimani okay asi murume pakazoenda kusenda kasvika chinzi vabuda izvi zvaenda kupi vaenda kubasa kanzi vakanditi havapo right vakazosangana vachibva vaita noise ndiani nani vakazosangana right murume akazobva uya pamba murume wokutorerwa mudzimai newokutora mudzimai community chibva yaungana so varumewo nevagari vemunzvimbo vanga vaine dambudziko rekuti waiwo murume uyo achiregera mukadzi achienda kubawa apa akazvitakura 1 2 murume uyo akasvika kuthretena murume ari kunzi iye ari kudana nemunhu zvikanzi shamari kudana nemukadzi wangu bvunza zvandakamboita kunomwe mukadzi wandakasiyana naye unobuda honye okay ndiri kuda mombe kana kuti 300 years yanofanira kundibhadhara yokuti ukambodana nemukadzi wangu right vamwe vakadzi vanga vari munzvimbo vakatanga kuti akomana sei izvi zvichiitika izvi ngatimbofonerewo mukadzi wetu mubvunze kuti murume wokwauya kuno nezvaari kutaura iwewe wanga wachibvuma mwe munhu uchiziva kuti une murume mukadzi anotora mashoko ekuti mari anoda ndei inini kumba kwedu akabvisa $40 mudzimai wako akazvitakura uya anoenda kubhawa ndiye ari kupindura vanhu kuti aiwa mari ari kuda ndei kwedu isusu akusati vambobvisa mari vabvisawo $40 chayo tsvakirai kuno mari anoda ndei amaiwo vaivaya vekunzizvo murume wenyu no ndakumusota okay manje ndikupai time anenge akubuda honye vakuti inini murume wangu obhadharere but kubhadhara kwacho inini kumba kweduwo inini handisati ndapedza kuroorwa murume wangu taka kunobhadharere kugirlfriend yekuti abatwa nenyaya kumba kwedu asati apedza kuroora toita semhuri yezimbabwe izvo zvekutaura kuda kwatita mhuri yezimbabwe kusvika nhasi kuseni yake chingori yowe unobuda honye so kutaura kure kwatiri kuita murume uyo achiri muchibage vari kukobva haasi kuziva kuti akatoona kana nhunzi yomumhara mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitifa tiri vasiyaiti tiri matikitifa mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitifa tiri vasiyaiti tiri matikitifa mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitifa tiri vasiyaiti tiri matikitifa aunza nyaya kunational FM ndiani mukadzi ane murume ari kunzi abhadhari ndevavakidzani vemunzvimbo vavakidzani madzimai ari kupa uyu mudzimai akazvitakura ari kuenda kubhawa ane pamuviri ari kufambidzana nemumwe murume iye ane murume kumba ari kuti ari kuda kubhadharwa ti iye akabvisa $40 vava nenguva yakareba sei vachigara vese nemurume wake chatiri kuona nechekuti pane pamuviri pakura panogona panguchitori kuma7-8 months okay havana mumwe mwana kusera kuna mwana okay ivavo pane 8 months ndo pari kuenda kubhawa ipapa so kana akabvisa $40 kumba ndo zvinokupa here pasipoti yokuti uite gumbamubagumbo panze kutoenda kubhawa murume wako asipo ari kubasa wadi kungoramba murume wacho endeni Zimbabwe kunyangwe akabvisa 10 cents kunyangwe magara mese mari isati yaenda unokwanisa here kumbobuda uchienda kuna vamwe varume nekuti mari haisati yaenda asi muchiti makadanana 0713938538 0713938538
paka Harare. Chamuharare chiri kuti tani. Handizivi. Muzukuru. Chii chaitika kule? Ukaona sekuru mama wako vakutura bebe kuti ndaremerwa. Ndozviziva. Ndaremerwa. Ine handiremerwa nekuti ine handitorina kana kanonzi kahafu gigi kai. Handitorina kana kahafu gigi kai. Turai mutoro kuZimbabwe yamirira. Ndibatsirewo pakuremerwa. Zimbabwe pane kombi. Okay. Yakarejiswa zita rakanyorwa pafront. Kunzi zvakati zvaikarejiswa. Because makombi vane mazita avakarejiswa nawo kunzi mukaona iyi zviri pamutemo ndobva yarejiswa nezita rachona iro. Yazechidaro ndobva panyorwa manamba kumberi. Manamba aya ndeyechiratidzo chokuti kombi mukasangana nayo hakuna imwe namba yakadaro. Okay. So namba tinayo yekombi iyi. Kombi inotakura city Mbare. Kombi yakabuda mukati medhorobha ichienda kuMbare. Vanhu vakatakura zvikanzi 50 cents kunosvika kuMbare. Vanhu vakamhanya vakapinda nokuti vanzwa mutengo. Vapinda mukati mekombi. Zvikanzi right vabereki ndiconductor. Kombi yasimuka. Right, conductor akuda zvinhu zvake. Mari yake. But regai ndikuzivisei, ndakuudzai kuti kombi iri kuita 50 cents. Ukandipa $20 ndekwako. Hapana change. Ukandipa $100 hapana change. Ukandipa $1 hapana change. Ukandipa isikasvike 50 cents uri muyedzo. Mari yangu inakwana. Saka ndoda mari yangu panapa. Vanhu vabatanidza mari. Kwakuda kuramba zvakare mabatanidzire munhu ngaisishi. Mari yake. So vanhu vafamba. Zvikanzi right luggage vabereki. Chawakabata chese chisiri iwewe. Chiri kudiwa mari. Mukoba KB kune zvinodyira huku zviya. Kamike kuti ukabata so. Zvinomwira mvura huku. Vakwaramba kanonzi kadizve yakanomwira. Ingwari drinker. Iko kaikachonzi kakabhatare. Anisana ngombe zvikanzi aka. Vatakabata maoko wani. Saka pakazosvika mumwe murume akati but naye mukomana. Matauriro ese auri kuita aya. Uri kuzviziva kuti vabereki ndiro basa rako. Dai vanga vasina kupinda munomu. Dai uchiri wakamira patakuona wakamira pabe. Nokuti aufambe ende niwe utambire. Kuchibva kwese mukomana asidaira zvikanzi maitiro achona zvikanzi baba akataka kutaura vane bhodhombe inenge yangu so akavavhunduka. So kwakazodarika udaira umwe anoti anenge bhosho. Wechidiki baba. Zvikanzi right. Ndo pachaperera shungu dzangu. Iwewe. Nasi ndokuita mudzimai. Ndira kuita mudzimai. Apo kombi iri kufamba. Munhu wabereki imomo. Kombi iyi yakazosvika paMbare pane service station. Uchibva pagate repolice pane service station iripo ipapo. Iyo inova iri opposite nemusika munyowani kana kuti nekanzoro. Right. Mukomana uya ari pasi. Upi? Adzika anga akatobatawo chisagabhegi. Uyo wokuvimbiswa da kuti mudzimai akatobatawo kasagabhegi kane muchero mukati zvanzi nekamuchero kari mukati mama kanoda kubhadhara. Nhasi ndoda kukuita mudzimai. Ndiye uyo we abvisa zvipfeko. Kutaka kutevera chitenderera mukomana we. Nhasi ndokuita mudzimai nhasi. Nhasi ndokuita. Ndiri kukumbira mhuri yeZimbabwe. Vanhu vamavhenda vanotengesa vari paservice station iri opposite nemusika munyowani. Unotengesa zvinhu zvevarimi. Zvamakaona musi weflight kumapasi 12 masikati. Nekombi iyoyo yakanyorwa zvatinofanira kuendesa kana kumapurisa kuti vaone kuti vabereki vari kushungurudzwa sei. Asi munhu aita izvi ndiconductor. Nguva yakaenda kuzamani kuti vakuda kuburitsa mafoni. Kwanzi muda kuita sei? Driver kwakuchifambisa mota kubva panga pakamira munhu. Driver haana kutsiura conductor. Chaakagona kuita kumuvha nekombi yake kubva pari kutendererwa nemukomana uyu akaburitsa kutezo kwavanzika. Achiti nhasi ndokuita mukadzi nhasi kumukomana iye. Uyu angashida kuitwa mukadzi ari kutiza. Ari kutenderera uka. Ari kutenderera. Akapata chisaga chake. Akapata chisaga chake. Mukoma KB. So ndichitaura nevamwe vanhu mukoma KB. Vanotaura vachiti iwo.
Atizivi kuti tingabatsirika sei nenyaya yekuti driver pachake ane zvaakabata zvekuti kana kasvika kumuridzi wemotokari anonzi kana uchida basa rekudriver unei. Kana mudriver wamurodi zvakare anokwanisa kubvunzwa kunzi une here zvatinoda pamutemo. Maconductors vanofanira kunge ari munhu akaita sei kana kuti ane maqualifications akaita sei ekugona kutaura nevabereki. Nekuti taane rimwe dambudziko rokuti tine vamwe vanhu tinotoziva kuti kuchechi vakamira vakaparidza shoko vanhu vanotadza kuti vana vajesu vakudzika pasi, but murume iye anga baba vemumba chavo mukamuona akabata dhore kombi ari pakombi. Baba imhosva yaakaita kai uyu nyakuda kuitwa mudzimai akaendere kunoripota kumapurisa, right? Mukomana uyu angane vanhu vaiperekedza asi aine vaperekedza vanhu varoperekedza achitaura nesu kusanganisira nevamwe vanhu ari kuti handisati ndaenda kumapurisa nokuti inini pandakauya apa ndine kwendanga ndichibva ndine vanhu vandiri kuperekedza ndisiri mugari wemuharare, but zvese ndinazvo. Saka chandakatya ndechekuti zuva iri kwanzi ndakafamba ndisina chitupa, ndakafunga kuti ndikasvika kumapurisa kunozodiwa chitupa, but vamunhu vakagara navo pasi nevanga vari mukombi ndo vari kuti kuenda kwaya kupolisi nekusaenda kwaya kupolisi, but vari kuti vakugadzira kuenda kupolisi nokuti akazosvika maoko evamwe vanhu. But zvinhu zvakafanira nezvizvi zvinofanira kuti zviite sei, nokuti nevamwe vanga vari mukombi vari kuti zita rekombi manumber plates nezvayakanyorwa nadriver wacho naye kondakta wacho vese tinovaziva, but iri kombi yakanyorwa zvakati nezvakati, iri kombi inoita city Mbare. Izvi zvakazoitira paservice station iri opposite pambare pamusika iri opposite nemusika mutsva unotengesa zvevarimi. Baba Isabel, zvese zvamaita nokutaura pakasimuka kombi mutauni ichisvika kuMbare, munofunga kuti murume uyu kuti kondakta uyu anga ari right zvaiita? Atizivi mukoma kedu, nokuti kana akati iye ukandipa $20 zvavharana, ukandipa $10 zvavharana, handiti chese chawakabata rageji yese bhadhara. Zvisirizvo zvavakataurana nevabereki vasati vakwira mukombi. But yake mari anoigona ari kuiziva, uyezve driver haasi kumubvisa padhoo apa, aitoziva kuti munhu wangu haasutese. 0713-938-538 0713-938-538 kana 0789-600-748 0789-600-748. Vanoziva mutemo tibatsirei chii chinofanirwa kakuitwa nevabereki kana kuti murume uyu aidzinganiswa nakondakta achinzoda kukuita mudzimai. Pamberi pavanhu vakadzi kutarisa pasi kuzama kuita sei kuti nevakomana panapa toitawo sei nezviri kuitika izvi. But ndine nyaya yandakataura iyaiyi yekuti izvo nguva iyoyo murume akunovigwa mukadzi akabvisa chipfeko akasanganisa matsito pamwe chete paitinonga kuti pane ropa chikanokandwamo. Mambo kanozondibata kuti ndatotuma jina rangu ikoko kunoshedza mudzimai uyu. Sabhuku ndiudze chii chakaitika maminimini ipapo. Sabasi mambo ndakatera zvinhu zvitika mudzimba mavo izvezvi mambo chiweshe izvezvi vatochinzwa izvi. So mushure mekunge mudzimai abvisa chipfeko akanda chipfeko muguva manga mune kofini yemurume, mambo achibva atuma kajinda kuna Sabhuku kuti vauye kuzoexplaina chii chakaitika nyaya iyi apapi. Ndio pane chanzwa kuti mbosi ndakapesera mambo akandonibatira akati bosho mdzimba mangu vichaura ndemani ndemangu. Sabhuku wataura ndiroziva ndi Sabhuku wangu iye. Izvozvo zvakatoitika izvozvo hazvizi right. Saka ndakutuma jenda rangu kuna Sabhuku andiudze vaitoti iye Sabhuku futi why asina kutondiudza kuti maitika zvakaitika izvi, nokuti vaifana kunyora ripoti kuna mambo kuti pane zvaitika. Saka ndichatovabata kana muchindinzwa mambo izvezvi ka ndiudzei kuti pamashoko amakaguma ayayi mapapi. Okay, ndobva tazivisa kamuri yeZimbabwe Baba Isabel. Munotaura nyaya dzinoitika mukugara kwevanhu. Ichokwadi. Dzimwe dzinoitwa nemasabhuku. Ichokwadi. Madzimambo. Madzishe. Nemadzishe. Anditika vanhu vachinyunyuta, vanhu vachifara nemabasa anobatwa. So vanga vachida kuti vabatsirwe nemaitiro ari kuitwa kamasabhuku nedzimwe nzvimbo. Ichokwadi. Takabatwa kane Ministry of Local Government and Public Works vanoona nezvokugadzwa kwemadzimambo. Vachiti ivo Chief Kumalo vanowaka president of the National Council of Chiefs in Zimbabwe. Yes. Mukuru wemadzimambo president wemadzimambo ari kuya muHarare musi wa 5
February ndi mangwana ehe vanenge vane vhiki rese vari muno ndipo pawachauya pano pa National FM pama nefenyuro icho kwadi kuti vazonzwa nhuna zvichemo zvese zviri kubva kuvanhu kubudikidza kane mabasa ari kuitwa nemasabhuku madzishe madzimambo movaudza vosiya nhamba yavo kuti kana pane problem iripo movafonera direct icho kwadi saka vari kuuya this week Chief Khumalo, president of the National Council of Chiefs in Zimbabwe. Ipo pari kanchori mukana kuti mukoma kebi ndine muri mondetera naye kusora zuro achiti iye ari kurwadziwa nekutorerwa mombe dzake mudanga mushure mekunge mwana wake ane 33 years dzokuberekwa aindiro kumatare kwa mambo kunzi mwana wakaroora mwana wangu ukazosiyana naye iye ine 33 years atori nemusha wake asi mombe dzakazontorwa mudanga mani mababa vake saka ndiri kukumbira baba vandibatei ndine mashoko nemi. Okay, so Zimbabwe nyaya dzamunenge maonza kunoko tinenge tichitsvaga kuti ndiani anofanira kukomenta pamusoro padzo nokuti pane vanomirira masabhuku pane vanomirira madzimambo pane vanomirira vese ivavo saka unofanira kuuya vozoita sei vozotaura panapa rambai makabata chimuti. Baba Isabel musati mapfapfedza kachimwe ndiri kuona kapane vari kubvunza zvikanzi nyaya yemurume wekutizwa nevakadzi patouchline yave papi. Icho kwadi mukoma kebi nyaya iyoyo andisati ndaita. Okay, ndichera kuti ndizame ndifambire kuti nyaya yapapi. Alright, anditika takapesera kutaura naye ari kumapurisa. Alright, ari kumapurisa saka iko zvinozvi ndinogona kutobata bhosi namba dzekumapurisa nenamba dzake dzese ndinadzo. Batai kuitira kuti mupe vateereri update kuti nyaya yava papi. Toda update yasabhuku yekukaroi akapa munhu munda akarumwa nenyoka. Icho kwadi muri yeZimbabwe muridzi wegarden akapiwa garden rake akadzosera asi apiwa garden rake mashoko andinawo ndiye kuti apiwa kudaro asati adzokera vakaenda kune ukama vakamuudza kuti mukomana ngaatore garden rake asi apiwa garden kudaro asati adzokera. Nyaya yekutanga yakatanga kutaura veukama ndiye kuti sabhuku ava havana kushandisa nzira yekuti uyai pamba pangu kana kuenda pamba pehama dzemunhu uyu kunoudza kuti sigarden ngaatore. Sabhuku vaifona vari kwavari chikonzero vakanga vangobuda vasingaoneki kwavanga vari saka sabhuku vakadzoka iko zvinozvi vadzoka havasati vaenda pahama kunotaura sezvavaitaura vari pafoni. Okay, asi sabhuku nanhasi havasati vakuita basa ravo rekuunganidza vanhu zvavanozika kuti paweekend after 2 weeks vanounganidza vachira vakangonyarara vari sei. Asi garden rakadzosera garden rakadzosera soko rakadzokera asi muridzi wacho akapiwa garden zvakare kwanza asati amboonekwa kumirepo kana kuita sei amene kuti kutiyana kwazvo. National FM huchi ndini Alex Chabaya Nzara pa GMB Doma akachibata chimuti. Fafedza isi Baba Isabel itura itinzwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsutsura dzirikuwa matima ndavose nyika ino rega ndingopinda muri yeZimbabwe handina kubva muri yeZimbabwe rega ndingoramba ndingodzokera kwa sabhuku wangu kunove ndikwa kumberengwa sabhuku mwe chete pamwe chete na chifi mwe chete ndaramba ndiri musame village roro paka mberengwa zvekare chiri kuti tani chakumberengwa. Zimbabwe inzwa inyaya iri panapa kumberengwa uku munzvimbo yandataura iyo kune murume ari musame village iyi anogara ari 1 haana mukadzi haana mwana. Nyaya yakaitika pamakore adarika awa ndeyekuti mukadzi wake akafa kukazofa mwana asi mwana uyu paakafa ndiye akapomerwa zvakare kuti akaponda mwana akatombobatwa nemapurisa akaenda but pakatorwa nemapurisa akadzoka mangwana achona achibva agara hapana nyaya iko yakazomboenda. Murume uyu anogara ari 1 pamba pake pane muchero wemumengo yakawanda haapfeke bhutsu ane mbiri yekutamba njuga makasi Right, anogara aine kabhegi kake keledha kaanenge kapakata kana kuisa muhuro. Inzwa inyaya iripo muri yeZimbabwe murume uyu kana akufamba ane nguva yekufamba ane nguva yekusafamba asi achigara ari 1 pamba pake pane miti yemumengo iripo. Zimbabwe murume uyu kana abuda pamba apa mimengo yake yese inenge ichionekwa nyoka chete. kumatichi chiri kuitika kumberengwa. Murume anogara ari 1 pamba haana mukadzi haana murume asi akamboita mukadzi achibva afa ndobva azombobatwa nemhosva yekupomerwa kunzi mwana paakafa kuti ndiye akaponda mwana akatorwa nemapurisa but akadzoka aripo ende kune nyaya dzemakesi dzekuti akatorwa nhasi mangwana anomuka aripo aende kumapurisa. Murume uyu haapfeke bhutsu anofamba nebhegi rake ane mbiri yekutamba makasi
pamba pake pane mengo iripo yakawanda pamumengo iyi kana aripo iye mukatarisa miti yemengo yake haiwaniki kana chinhu asi akangofamba chete mumiti yemengo yese inenge yakasakanyuka kureva kuti hausviki pamuti wemengo. Baba Isabel, right, murume uyu zvaanoita manje kana azofamba kuti kana aenda kudoro akambotaura akakanganwa paisa pabhegi rake rine zita ranoda rinodaniwa nebhegi iri randisingakwanisi kudana hangu pana parike ningoti zita bhegi rababa ava kana risinga okay anenge achitoriona pari aiwani kunonga achari amene pari lesi yari padoro pai bhegi acharioni anobva teka kuti iwe nengiwe ndiri kukutsvaga ndisi kukuona kouri kupi Zimbabwe vaye vanoti tinosona mabhodhoro ndataura nyaya iyi kuti iri kupi iri kumberengwa village ranotaura raSabhuku namambo wacho same village ndo village racho dairoro tora vagari nzvimbo titaura nyaya iyi akachedza kabhegi akakuti uri kupi ndiri kukutsvaga kabhegi kanotaura kujamba kachiende kwaari kachijamba kuti zviri kujamba zviri mukati rika ndiro bhegi harina makumbo rinochamba richienda pakare wobva kuti ya ndakuona otora bhegi rake right guys ndakuenda otanga kufamba anofamba asina ntsapa asina boots kana achifamba asina boots anenge achienda kupi chero kwaanofamba ake chero achitenderera pa munhu ndikakuti afeke boots ane chirwere here kumakumbo aiwa ana chirwere atori munhu ari fit ari right asa afeke boots okay anotamba njuga and anowina pabhegi manje pavhunduka vana. Baba Isabel, kana musina video yekabhegi kachijamba kachinzi kanyemba uri kupi kanyemba uri kachiti tap papa kachibwera vanotooma matemukanwa kana zvikagona muri yeZimbabwe ndichataura kana naSabhuku munzvimbo akasavhunduka tipotaura kuti nyaya iyi yaivigiridzwa aisiya nhasi itori nemakore nyaya iyi itori nemakore ichiitika. Ndataura muri yeZimbabwe kuti munonzi maSabhuku nzovo okay kuri kumberengwa Sabhuku nzovo kumberengwa vanoziva muri yeZimbabwe kumativi ese nyaya indetera kuti iri kwa chief Maziopa Sabhuku nzovo vanove ndiwo Sabhuku zvakare vakabatwa nenyaya yekuti mwana afa vachida kunotora mari kune imwe polisi right imomo muvheji imomo ndo mune murume zvakare anoita chitiko chakadai soichi. Murume uyu ana mangwara ane mutombwe ane mushonga here kana kuti aiwa hapana anoziva vanhu vari kuvhunduka nazvo kuti asikachinjiona kone munhu akudaro unenge kufunga kuti mushonga pamwewo imejiki dzake chii chinenge chiri mubhegi ndo chiri kunesa kuti chinenge chiri mubhegi chii anobva tora kabhegi ake obva akafamba watukabereka akutorwa pasi ende kabhegi ake ndekeledza vari kumberengwa chimuti chiriko here nyaya iyi munoiziva here yemurume uyu tibatei pa 0713938538 kana 0789600748 Andiri asimuzambata tirove pakatsika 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 simuzambata pakatsika simuzambata pakatsika Andiri asimuzambata tirove pakatsika Iwa simuzambata tirove pakatsika Iwa simuzambata tirove pakatsika simuzambata pakatsika simuzambata pakatsika reporting to the angel afana tuzipekeshana mturaima jumanda wakachiwemba kemenekias sipiniti waramait then yaroshuwiri pinfo wakachwempo sipiniti waramait then yaroshi akeroshi oiri po rigiti icho kwadi muri yeZimbabwe nikoti paka mondoro nyaya yeketika kunonzikwa mu village mupamba washke village kwa chief Nyamweda
kune mwanasikana ari mugrade 7 kumondoro mwanasikana uyu akaita zuva rasina kurara pamba kana ndisikakanganise 13 years asina kurara pamba. Amai vake vakarara usiku icho chimutsvaga ndokubva vazoenda kumapurisa vakamuona akagara pabhenji kumapurisa. Vachisvika mwanasikana uyu akaudza mapurisa kuti izvo amai vari kundimanikidza kuti ndidanane nemukomana wandisingade, ini ndiine mukomana wangu wandinoda. Isabel, mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitimba, tiri vasiyaiti tiri matikitimba, mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitimba, tiri vasiyaiti tiri matikitimba. Po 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 rikiti vo matincheri chiratika kumondoro. Kune mwanasikana ne 13 years kuberekwa. Mwanasikana uyu akashaikwa zuva rasina kurara pamba. Ashaikwa zuva rasina kurara pamba. Amai vakamutsvaga vakazomuona ari kumapurisa. Ari kumapurisa mwana uyu ndoko akasvikira iye. Ari mukati mekuudza mapurisa kuti vedu we regai ndikuzivise. Inini ndiri kutya kuti mai vangu vanondirova nenyaya yekuti vari kundimanikidza kuti inini ndide mukomana wavanoda iwo, yeti inini mukomana uyu andimude, inini nditoriwo nemukomana wangu wandinoda, iye aine 13 years sokuberekwa. Tikatarisa mashoko aitaurwa naamai kuti mwana uyu ekuti amai vake vari kutaura mashoko ekuti mwana ane 13 years akwanise kuti mai vamuzivise kuti kana kumpa mukomana kana kuti adana nemukomana, nekuti mwana uyu ari under age uyezve grade 7 ari pachikoro haakwanisi kuita mukomana kana kudana nemukomana. Asi ari kuti mai vari kundimanikidza achiudza mapurisa. Achiudza mapurisa kudaro zvakare akabva azozadzisa pamusoro pemhosva yaari kupa mai achiti iniwo aiwa ari kutaurwa namai andimude ndine wangu wandinoda. Pa 13 years. 13 years. Baba Isabel, amai vasvika pepezwa nemapurisa tokubvarira ndisazvikuti mwana akuchibvunzwa amai vasvika haachatauri akungochema zvikatozonekwa neimwe nzira kuti zvakachiterwa namai ani mwana uyu anogona kunge ari manyepo. Yeti vakazotautira zvakare kuti kumashure uku mwana uyu amai ava vane vana vatatu, uyu musikana wokutanga atori nemurume, iye mwana uyu ari grade 7. Zvadaro mwana uyu akambouya nehembe nyowani dzaakaisa kumba dzaasina kutaura nadzikwana kupi dziri nyowani. Okay. Vakatoti ari garimbobata mwana wangu ndofanira kumbomuranga kusvika andiudza kuti chii chakaitika. Pavaitaura amai ava vaitaura ivo mamai ava paine vamwe vana vanotamba mulaini omu. Yeti mwanasikana uyu ane mukomana anogara munzvimbo umu angave nemakore 23 zvichidzika pasi asikadarika 23 years, anokumwa kwaanoshanda mukati memunzvimbo yaanofudza mombe, anova ndiye akanga chinzi iye ndiye mukomana wemwana uyu kwaakarara asipo. Amai pavakati mwana uyu ndikamubata nhasi ndikadhireyo zvakanaka achandiudza chete vanotamba nemukomana uyu anofudza mombe dzemwe munhu ari mukati menzvimbo umu vakabva vaita kunoudza mukomana kuti shamwari chabvondoka. Mwana uyu anzi achabatwa nhasi ende achataura chokwadi. Mukomana paakaudzwa ari kumombe ndobva angotora hlava iyei yokucharisa mombe iye ari kumonde ndobva azvisungirira achibva afa. Ndobva vanhu vasapinda musango kutsvaga munhu mushure mekuona kuti mombe dzaifudzwa nemukomana dzakupinda mumaminda evanhu uyezve varidzi vemombe mombe kwaira kusina kusvika vakatsvaga mombe vakaona dzimwe mombe vakadzokera mangwana kuseni vakatsvaga munhu havana kumuona ndokuzotsvaga munhu kumuona akazvisungirira. Vari mukati mekuti mwana uyu akuvigwa mukomana uyu vamwe vana ndokuchitanga manje kuda kuti namai ava vachitaura namashoko kuti tichapedzerana chete ndiye makakonzeresa kuti mumwe wedu afe. Vamwe vana shamwari dzemukomana uyu. So makumwa akuchibuda manje amai vachitiwa nyaya dzakadai kunzi imimi nemwana wenyu ndiye makakonzeresa kuti mwana wedu sei mumwe wedu afe. So ndikubuda kwakuita nyaya iko zvinozvi zvinova zvokuti vanhu havachina kugadzikana, but nyaya yakaitika kuti zo musikana uyu akarara ari kumba nemukomana uyu yanga isati yabudidzwa, but kubuda kwayakuita iko zvinozvi ndopayakutotanga machiti takuda kuzivisa mapurisa kuti nyonya yakaitika, but mukomana uyu akatofa ari kumombe. Saka mukomana akazvisungirira mushure mekunzwa kuti amai vemusikana vakuzviziva ndovatosungirira kumombeko. Saka ichokwadi kuti mwanasikana uyu 13 years akanorara kumba kwomukomana atori nevamwe vari kutoudza. Tinotenda tipinde kati mekupfapfadza ndikutsotsera tiri kuitika matiro manesi nyika ino muri yeZimbabwe. Ndine nyaya yandinayo pana pamuri yeZimbabwe. Nyaya iyi inorwadza, inosuwa. Nyaya yandiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe yakaitika kuchifu kunharira kwa Mudavano, Sabhuku Mudavano, Chifu Mudavano.
nyaya iyi zvayakaitika mhuri yezimbabwe pane vanhu vakanga vachiita zvezvo kuti kana kuchinge kwafiwa makuva anounganidzwa ivhu riya vachibva vainde vakati isusu regai tiende kunogadzira chi makuva aya tichiita zvokumavakira makuva aya ndiye mukadzi nemurume vachibva vakuita sei vakugadzira makuva aya vari pakugadzira makuva aya pane vazukuru nanasekuru vanga varipo pamwe chete kusanganisira mwana wemuvanhu ava vakafa ava vanhu vakatanga kunemerana senge vari kuwanzirana kuti iwewe tokuziva iwewe unokodanana nevakaziva zvikanzi iwe tinotokuzivawo zvakare wakadanana nemukadzi wemunhu wacho naye kusvika murume atiza akatoenda kuharare haana kudzoka kukazoita umwe akati inyaya dzakaitika kudhara muchazitaurirei but ndana sekuru nemuzukuru asi akadanana akatora mukadzi wasekuru vakatiza vako vakaenda kuharare muzukuru ane makore ari pasi penyaya ndinoda kutaura okay then oroshuviri bhinifo vakachwemba kimini kyasha inzwai mhuri yezimbabwe zvakaitika vanhu vakapedza kuita zvemakuva vanhu vachibva vaenda kunze vanhu vaininirana ava ihama ana sekuru nemuzukuru asi muzukuru ndiye akatora mukadzi wani wasekuru achibva atiza haana kutiza murume paakabata nyaya iyi muridzi wemukadzi ndiye akatosiya mukadzi achibva atoenda kuharare mukadzi akaita sei akasara kumba inzwa baba patizwa muzukuru wasekuru vanhu vakuenda kudzimba kubva kumakuva muzukuru akatevera sekuru vaiva mboti zvine basa reko zvinhu zvakatozikana zvikapera zvikaenda ndovati murodhi sekuru imi mipaipe manga muchiti chii manga muchiti chii murodhi kam manga muchiti chii mukuzama kutaura meme ndiye banga kuna sekuru kunzeve ndekikirikiri kutiza ndobva siyana nawo vanhu vakati munhu abewa chicho zamai ndoita siye panapa murume achibvatiza atiza kudaro ndokuenda kumba kuyamwe sekuru vakuru ndobva asvika zvikanzi sekuru paipa ndakunzwisa imimi vakatogara nemumwe munhu wakatogara naye paipa manga muchiri chii imimi zvikanzi panyaya ipi so paakasvika achitaura nawo sekuru ava vanga vari pafoni iye akasvika pakutaura che havana kupindura nenyaya yekuti vari pafoni kudaro ndovaramba vakanyarara vachingopedza kuisa foni pasi mukoma kb vasati vapindura banga kuna sekuru wangane kuti munhu atobayokawo arikuda kutodzoka zvakare kutanga kutenderera imba achinoto sei achinotovabayira rimwe banga zvakare kusvikira baba vadona baba pavakadona vanhu vakazama kuti mafoni kunoku vari kutofonera kunzi munhu uyo asiya baya munhu kuno zvikanzi aikoko atosiya munhu ari mupenyu kunoku atobaya munhu aita sei afa wekutanga uyoyo abayiwa achekwa nzeve uyoyo mwana wake anga ari kumashops babayo yokucheka vanhu ava vachibva vatiza iwe muzukuru oyo akura sei muzukuru ari kuma 30 something years okay vanhu vaicheka kuma 50 ne60 right zvadaro atiza babandika mukomana anga ari kumashopu aine bhasikoro achibva audzwa kunzi iwe baba vako vachekwa iwe ari kumashops but kucheka kwaita baba vako atori nani kune mumwe zvakare atourawa ari kumashops nokukwira bhasikoro akakwenda kwamwe ari murodhi dhomadhoma nasekuru nemuchine kubaya vanhu uyoyo vari kufamba ane bhasikoro akati ko imimi mabaya vanhu ebanga iko zvino zvemuri kumhanya muri kuenda kupi right murume webanga uyoyo ndobva advanza zvokuda kuda kubaya futi chi mwana uye nebanga mwana uyo ndobva apusha bhasikoro riri pakati ndobva ranorova chi murume uyoyo murume uyo ndokuenda pasi banga richidonha uko ndobva aurira mavhu takakudira maziso murume akukopamba aripo ipapo ndobva atora banga ndokutora makavi ndokusunga munhu hande mudhara wasiya wauraya vanhu naye nebhasikoro kana mudhara uyo ndokunosvika kuya vanhu vachibva vamboita zvavanoitawo kusvikira mapurisa akazouya mutumbi wakarara ipo asi wakachipurisa ukazotakura mangwana but murume uyu achibva aendeswa kumapurisa mushure mekunemerana vari pamakuva avaivakira uyu wekubaya vanhu nebanga kubaya vana sekuru ndiye akapiwa mhosva yokuti aita sei ndiye
ukutora mukadzi wasekuru akawanikidzwa nemukadzi wasekuru pakangozviziva vangopomuka vachibvamusira mukadzi saka iye nemukadzi wasekuru vachiri vesere hai vari kugara imomo but inyaya yakatoitika yaane time saka akarwadzwa nokuti nyaya yanga yataura zviya zvekuti kana vanhu vakaungana vanongotaura nyaya dziri kuitika izvozvo ndizvo zvaiburisira banga achisheka vanhu saka akatosungwa ane mhuri yake ane mhuri yake muzukuru ane mhuri yake sekuru vamwe vakakuvara nzeve nehwani vakafa ya zvakaoma asi baba Isabel munofunga kuti inyaya yakataurwa here pamarekera kuti pane zviripo tiri kuti inyaya yakataurwa nekuti pane vese vane chakaita chekutaura vane zvavakadavira vaivenga vachinzi paya manga muchiti kudii ndo paitangira nyaya yake okay amerika nedzimwe dzakakavika sezvaakuma kwemapurisa tichanzwa 0713938538 pabozi na 0789600748 dzinza paka ndapindira mhuri yezimbabwe nyaya yandiri kutaura yemhuri yezimbabwe iri kunzvimbo inonzi iyo Nyamandlovu kunyamandlovu mhuri yezimbabwe kuna baba vanoshanda kuguta rekubulawayo okay vaine mhuri yavo iri kunyamandlovu asi vachishanda kwabulawayo right zvakaitika ndezvekuti baba vanotoshanda basa reumaneja vakabva kubulawayo vachibva vaenda kuoff kupi kunyamandlovu ndo kunoita 1 week vachizorora vari pamba ende vatori neproject yavo yavainayo pamba semhuri semunhu anoshandawo basa rakanaka zuva rekupedzesera vachiti mangwana ndiri kudzokera kubasa yanga iri Saturday vachiti ndiri kudzokera Sunday Monday ndiye ndiri pabasa vane motokari yavo Saturday vakabuda vakambotenderera vachidzoka pamba vachiburuka mota vachibva dona vaburuka mota vachibva dona munhu achakwanisi takurai munhu vakomana endisai kuchipatara mudzimai driver vamhanyisa motokari vatakura munhu vaendisa kuchipatara kuchipatara achiri kuita endisai kuchipatara chihombe achinosvika munhu ikoko munhu achinosvika pachipatara sarai munhu afa hapana kurwara kwakangoitika aitobva kuona projects ake kure sei munhu atofa vane mwanakomana akaroora anovewo zvakare manager kune imwe kambani mwana ari kuudzwa kuti imi ndange ndichionesana nababa nhasi ndichitaura pavideo call kuti ona zvavepo ndichivati ini ndakuda kuti aiwa ndoda kuitawo zvakati sababa nemwana vari kuonesana mune zvanenge vachiita baba vafanei mwana anoti iye ini nandiwe ikoko hakuna zvakadaro kuti munhu anongofa sehuku mai anoti kufamily ndo makawanda family yawo imomo inini ndiri kuti baba ivavo vasachengetwe vasafe baba ivavo vasachengetwa baba vachibvoita sei baba mukuru kuna baba mukuru mukoma wababa vake mukoma wababa vane maini kugwanda baba vachibvotava kupopotedzera nemwana pafoni iwewe aungati mise tete 4 days 5 days takaungana nenyaya yerufu nenyaya kuti hauna kuuya iwewe isusu vana baba tiripo so pakaitika zvinhu zvemukoma KP wanga uri musi wa 11 November last year ndo pakafa baba anditika baba mukuru veve vakati ndine basa ndichakubva kuvhura maini hazviiti kuti basa rangu rishandwe ndisipo baba mukuru achibva tungamirira baba achibva wabikwa mwanakomana hapo mwanakomana achibva azoya zvake ataura namai vake mwana anoti ndisati ndaziva chakadya baba kunyange paguva pavakavikwa handiendi ndiri kuvatsvaga ndisati enda pavakavikwa kana vachizviziva baba ndiri mwana wavo vanondoziva kutoti havanditsamwiri ndiri kutsvaka mwana achibva adzokera kuchibva kwadzima nyaradzo akuda kuitwa mwana anoti ho mirai kuita manyaradzo toda kuziva chakadya baba vakafanei baba mukuru vaya amai kamutorwa havakwanisi kuramba then oroshiwiri binifo wakachwemba communication mukufamba kwedu tiri basi aiti tiri matikitifa tiri basi aiti wamukufamba kwedu tiri basi tiri matikitifa tiri basi aiti baba pakufamba kwedu tiri basi tiri matikitifa tiri basi aiti tiri matikitifa
kuronga zvakare zvenyaradzo atitongwe nemwana mwana akabva mati vana baba isoso tikangomba mukana kutaura zvaanoda pano achamuka mangwana akutonga sababa saka atiite sei atitongwe nechi nemwana vachibva uronga chi manyaradzo amai kutaura nemwana vana baba vako kwanzi ngatiye manyaradzo patotiwa zvirongo zvakati mwana anti no problem mwana anoti achifamba ikoko nene ndiri kufamba kunoko amai chinyararai ndikakuudzai munorwadziwa but chakatya baba ndaakuchiziva baba izvezvi vatori pane imwe nzvimbo yavari kuda kushandiswa saka regai timboona mwana nudza baba yake vachiti mama baba hongu vakafa but baba ndinavo ndakukwanisa kutaura namutara wangu kunyange vakafa panyika vadzoke but nenzira yandiita sei yandiri kutaura navo unorevei mwana kati ehe horai chivanhu baba manyaradzo aitwa kutoti aitwa agadzirirwa vanhu vaungana baba mukuru vane cheche vanonamata vatori nechidzimbo kucheshi ndo vakavhura maini kukwanda vavhura maini kukwanda ndobva vauya motokari dzavo dzatakurawo nemakereke makereke ane mabranches makasiyana ndokutakurawo nemakereke vachibva uya ipapo zvikanzi hama yangu akafa tichiwirirana angasina dambudziko nevanhu iye angasika mate but aiva nechamari dzake utsika mate ndoita sei ndichaunganidza vangu vekereke ndounganidzawo hama dzake dzanga dzisika mate ndobva mudhara aunganidza vanhu vekereke ndobva aisa doro zvakare kuti ngavasangane vanhu vese vacheme hama dzangu tichinyaradzana usiku papa vanhu vakaimba vanodhakwa vachidhakwa vanotamba vachitamba handei kumapasi 4 dzekuseni dzekuti vanhu vakugadzirira kuti kana richinge rabuda takuita basa tapedza basa pakaisiwa zimboto rekereke vakaenda ini ndakange ndichinamata kukereke ainze kwamugodhi taiti tikaisa mazitanda emoto aya kana kwakunoidza takuimba mashambazohwe etinamate nyeredzi nyambata tinobhunya yakunobuda uko tichitenderera moto tozvaita vanhu apo macheya akagadzwa saidzi rine vakurukwa vakagara baba ava ndovanga vakagadzwa kumberi kwete sokuti mukuru wekereke sokuti ndiye muridzi wenhamo wepamba ndiwo baba vakuru ndo baba vakuru vanhu vakaungana mukoma KB vanhu vachakugara pasi munhu achiparidza 1 achitaura mashoko moto wakadirwa mvura ka1 but munhu wese angari panyaradzo anoziva mufi akatoona kuti munhu adzima moto mufi ndiye mufi pakadirwa bucket 20 liters vanhu vanoti kuti tizive kuti matanda anga aripo nekuwanda kwemoto ungadzimwa ne 20 liters zvakanetsa vanhu moto wakadirwa ka1 bucket kuti bo moto uchidzima ka1 anodzima dota achisimuka ipapo mukoma KB baba vaye baba mukuru veve ndokutaka kuti ndatosorwa yesu kuri kuvhurwa mainuku kune vana vavo pavana vavo vese vanokona kuita 3 vakomana havana mwanasikana hakuna mwana akauya kunyaradzo vese vakasiyiwa kugwanda kunove ndikune basa kuri kuvhurwa maini tinozobirwa tikutanga basa vanhu ndatosorwa baba vachitakurwa kunzi vari kuendeswa kuchipatara vatosorwa pari kuya shoko rokuti vanhu vari panzvimbo ipapo kuti mwana wababa ariwa nemota mota yamurova yamutsika imota yavo yepabasa ipapo atsikwa nemunhu wake ende akabva panzvimbo baba vachibva vaenda kuchipatara vaenda kuchipatara baba vakabva vati ivo uri muchipatara ndiri kukumbira hama dzangu uyai panapa nditaure nemi uku hakosi kutosorwa uku handina kutosorwa but ndatoona ndichiiswa zvinhu muziso but handisa zvinhu muziso ndiye muning'ina wangu akafa uyachitaura vanhu vachibva vasvika kuenda kwaari apinda muchipatara haana kuita 4 hours munhu angatofa sarai maini yandikutaura izvezvi wakapakwa hakusi kushandwa kugwanda kwakatogariswa kwakatovharwa izvezvo manyaradzo akazoitwa here manyaradzo kwakwatori kuseni izve handitakarara achiitwa usiku handitika kwakakwatori kuseni kumapasi 4 kuseni zvikanzi mwana mangwana achiona
achibva fonda achiudza vamwe madhara achibvunza achiti mapedza here Nyaradzo. Madhara akashedzera kuti mwana Nyaradzo kunoku haina kupera zvakanaka. Baba vako vaendesa kuchipatara no baba mukuru. Saka zvazoitika kunoku hatizivi kuti zvataona here ndizvo. Mungafonera vamwe uchibvunza, but vakawanda kusanganisira amai vanova ndomuri dzomukadzi nevamwe vana vanga varipo kuti munhu wataona ndi baba, vagarisana vachiti munhu wataona ndiye mufi, but baba munini vakuru vako vatosoro vaenda kuchipatara pasina nguva mashoko anga achiti vafa. Saka Nyaradzo mukomana akashevedzera akati ndakakuudzai kuti kana ndisati ndaziva chakadya baba inini handiuye ikoko. Saka inini ndini ndichazokupai dheti reNyaradzo. Saka nyaya ndiri kutaura iyi, baba ava vemaina ava havasati vachengetoka. Havasati vachengetwa baba vemaina vachiri mochari. Baba vemaini nemwana wavo vese hapana ati achengetwa vese vari mochari. Ya pakaipa inyamandlovu machibva chakunyamandlovu family yedziko raZimbabwe 27 minutes past 11. Regai katinzwe kuti baba Chirinda vatibatireiko kubvaka kuUnilong mushure kamekambo kano kubvaka kuna Atenda Chinks kambo kanonziko makoti kari kupisa kari kutrenda National FM kuita kudiyana ziri kuita kunyangutana at 11:30 pa National FM ndo pafika nthawe pari manje papa Isabel kambo kanonziko makoti Atenda Chinks mwana wa Comrade Chinks Chingaira makoti ari kupisa. Manje hakuna na makoti vakaita seuyu wekugope. Wakana makoti anouraya kuponda panguva yeunhu zvakaoma. Anyway, regai timbopinda kamuchitoro timbotengesa